Vanozviona. Vanozviona vachito. Ah! Hey. Kusiko? Kanjani? Ndiraiti muri. Sorry kunaka. Ah, bo. Ah, ndiri kuunza mbiri. Mbiri bosi. Mbiri yako yapinda. Yei bosi. Nguva yembeva ino. Eh. Unonyatsonzwa kuti ah, mwana wazvanzi yangu wapinda. Uri kudya mari. Sekutaura nyaya iyi zvakanaka ikona kungonzvenga nzvenga. Muri kunzvenga iko? Wosaka wakati Ndingoti idyo. Wosaka urati zigomana rako rakati usandiudza ndi. Zigomana ripo ne sekuru. Ndakanzwa kuti kwai kuri kubva moto uku ndokuva uri kudya mari kuzesa. Ah, sekuru hakuna kana mari. Asi- Ayo ah, kumoto ye. Eh, sekuru. Eh. Smart renyu. Ah, semunhu ari kubva Woi, pabhawa. nhai sekuru. Semunhu ari kubva pabhawa ndo. Eh, Ndogona sekuru. ndogona ngonunga kambuya zve. Nero bhachi renyu raka eh, rakasonwa neshinda dzakasiyana siyana rei. Bachelor style. Aiwa, Inonzi sekuru, bachelor aka- style. Eh? Ndaitoda kutoti muite mweya wangu kumufesi wangu iyoyo yamuri kutaura asi haa ndinganyara. Ko zvinonetsa. Ah, ndinganyara Ko mai. unonyadziswa ne. Aiwa, aiwa, sekuru. Unonyadziswa. Anokunyadzisa ipa yandeni. Ah, imi nebhachi renyu. Ndochinja bhachi izvi ndongoti nderimwe leather ka. Eh. Changodambuka hacho. Oh, ah, sorry. Eh, eh. Chakangodambuka mbichana. But ipapo manje ka Eh. chinokwana. Oh. Ndokwana. Aiwa, asi sekuru haa mungapindi. Akuda kukutora. Eh, aingoda. Eh, Chandoda kuudza chinhu chimwe. Eh, Ndechekuti vakomana vemamota ematanda. eh. Mukomana wako ndazvokusungira matanda here kana ndokusungiridza rutambo Ah, dzemutanda? anosungirira. Haaiti zvematanda, haa, Saka matanda. zvowoita muzaya Eh. ndo zvokuchenga. Handiti ka? Ugara uchichenga. Vakomana ava vanodarika. Eh. Ezvo akakutora kuno oenda newe kumusha kwako konzi kuchikuzviya? Kumusha kwake konzi? Kwaguta. Oenda newe peri paguta. Eh. Unotanga kukutsindikita musoro. Eh. Haachakurukisi. Eh. Haachatengi zvaunaka pamba. Eh, eh. Wakungoti ndiye mukadzi nemukadzi uchirohwa Eh, nemunhu. hadaro hadaro sekuru ye plus anonamata munhu ari right ini ndotemba naye sekuru ndotemba naye zvoti dai anga rakadhakwa dhakwa achingori chinhasingeni ndaikuudzai sekuru Eh, but ndo zvandira kuti ugare wakaavoida ndava zvekuti utorwe muno unoshungurudzwa uko handimbaidi ba Ah, ah, sekuru iye munhu ari right. handibviri kuda ba Ayi ari right ayi ari unogara right zvakanaka plus ukasvika so usasvika uchitukatuka ana mwene ana tete ngombaibata vanhu zvakanaka Ah, munondiziva wani sekuru kuti haa zviri zveunhu ukanosvika ukashungurudzwa uka kutonyarara kumana hakana hakana haiwa ndotemba naye semunhu araira kaukazoendika usina kupawo Eh, sekuru honai Apa uri kundipa? hamusati mapedza kana Ah, chatopera. Oh. Uri kundipa? enda zvangu unotenga zvimatumbutumbu zvekumwisa tii zvemukati semunhu andaraira Eh. musaya semunhu andaraira Eh. ndikaudzawo zveupenyu ka Eh. haungangozoendika handiri kuona chapera Eh. chapera saka mamati ndingorisirawo maviri matatu ah Eh? ndongona urova maviri manje inokwana here sekuru zvihembe hembe zvangu nezvima hazvizokwani kana Unotenge- Eh? Unotenga- unotenga zvi yangu yechando kai sekuru Yeah. Saka uri kutoti paanokoora anobva kuona akakorawo zvihembe hembe ka zvechando juni ka mufa kugara muchionesana Eh, Eh, vari kuonesa. asi handinga eh, handinga munozivaona handingazongokushaisa chingotorai yakadai Yose Mviko yose? Yo, ha kuti Ndingondotora yose? ndikakuaka yose mwiri Ah, sekuru, Aiwa, mukazodaro here? aiwa, ndikugona, aiwa, Ah, muri- mukazodaro here? aiwa, Mai mandikugona. vanopfukamiswa here? Mune hanzvadzi yamai vangu sekuru, eh? Eh? Chivanhu ka. Ah, sekuru. Chikaranga. Aiwa, ah, Ei, chitendere. aiwa chikaranga ya. Ah, saka ini sekuru ino haichamiri. Aiwa, iwowo otomira. Bhozi iwoka, ndiwo hama yangu manje. Eh. Ndiwo hama yangu. Eh. Ende ndiwo munhu andototemba. Eh. Bhozi ndikasatokutemba. Eh. Ah, ndichavindike. Eh. Handichiri singachatovingi. Mukushaya kuti mamwe makazaza. Eh. Aiwa, ndoitoshaura kuti ndomwe. Kana watondiita zvinhu zvakanaka izvo. Munhu angokuita zvinhu zvakanaka waiseka. Munhu wako. Sure. Unoona? Eh, Ah, ashu. ende dana naye. Eh, eh, Dana ashu. naye muzukuru, Ah, sasa munhu sekuru. ari kutipa mari. Eh, eh, ah, sekuru. Saka muzukuru ka, Ah, indomanya apa. Eh, atoonana sekuru. Wora Eh, muzukuru. sure. Eh. Woudza mai kuti vasekuru vangu vachititsvaga. Eh. Bhozi ndine production yandoda kuti tiite sei? Eh. Tiite namai vako yemakati. Oh, Eh, ah, baba, ndovaudza, mastage ndovaudza, leader. ah, ndovaudza. Handiti ka. Ndosvitsa. Pachedu. Eh, ndizvozvo. Muzukuru. Eh, mofamba Ah, zvaka- dananai. eh, afambe Ah, zvakanaka dan- se- Ndakumbondorova maviri. Vanhu vese Eh. vabhawa nhasi Eh. vachana ichivamwisa. Eh, eh. Kuvamwisa Sure, basi. kuti imari yechi imwana zvayo. Imwana- ah, naye vedu wee, papi pacho. Ah, papi pacho. Eh. Ora muzukuru. Eh, Fambe zvakanaka. Eh, sure. Oh, yes. Eh, tingadii. The King. Sonora Music. Braga Jongwe. Ah, yeah, yeah. Ah, ndopamunonyatsoona kuti zvinhu zvese manaka Munandipa mari manje manje apa. Mari dzemagetsi zvo. Hai. Aiwa mani. Munandipa mari manje manje. It's a devil a liar man. It's a devil a liar man. It's never academic man kuti munondipa mari ndakuisha iwo. Ndichaziya. Ndiona kuti mari yacho manje. Mina ndakutofara ndinopedzisa chigubhu wani. Chigubhu wani. It's never done man. Mwana nditira udhani but it's done dog man. Man. Ndinokuenda zvangu. Ko makuenda kupi? Kubasa. Every day munongomukira muchiti makuenda kubasa. Kana kumeso hamuna hamuna kana kugeza. Kudya chaiko hamusi kudya muri kungomukira muchiti kubasa kubasa. Chikafu ndochiwana kumberi izo ndinoona abi yangu atotanga basa so mari ndakazvitadza kuenda mari pera mopopota futi. Chamukuenda nacho hapana zvakangofanana kana nekurega. Kutodidza garden kutori nani. Iwe magadheni ndevanhukadzi aya. Ini regedza ndinoenda mari kuna vamwe varume. Akana. Ndiuye nemari Hapana kana panapa. chamuri kumboita ivi kutoswera pano tiri tese zvitori nani. Pane ngomukira every day mungomukira. Every day hamusi kana kugara pano pamba. Iwe kwakatouya hora rakauya rakadhigura pese paya pavhurika zvokungoti tangosvika chete pastafu tichiita se tichirwa mari chete kungotora mari Hapana chete. kana chamuri kumboita. Munofana kufara kana isusu tichinge tichienda uko Aiwa. tiri kuuya nemari panapa. Aiwa, hazvisichanakidzi zvamuri kuita everyday mongomukira hapana chamuri kuuya nacho muri kuuya muchifamba everyday hee kwazodai hee takaviwa hee taita sei hapana chamuri kuuya nacho pano Iwe ndiwe waifanira kutonditsigira kana ndichienda uko. Because ndakaenda vadzimai vachifara soka mhanza inovhurika manje kana tapopotedzana so Aiwa. hakuna kana chandinonowana so regai mudiridze garden So, tinenge eh. tatove nemuriwo wakura izvezvi everyday yamuri kumukira nemuriwo wakura takutotengesa tava nemari Mwedzi svondo rino richipera ndichiuya nemari uchange uchifara but apa ndiri kuenda ka uri kupopota. Ah, hapana todidza garden kutori nani Kudiridza gadheni nini murume mukuru. Ko. Vakomana vari kubasa uku unonge uchingonzwa vatedzere kuti ari kupwa mukomana unonzi ari kudiridza gadheni. Hausi kuona kuti undiraritsire. zvitori nani kudiridza garden Iyo iyo panongobuda izvezvi regedza kusina ndiende chamuuya uku nacho. kozika. Babi yangu zvisa kutonda nonotsa apa uchinonotsa panapi wewe. Aiwa. Ah, Sara. Ah, dai muchizoya nemari dzete kungofambira mahara vamwe vanhu so zvakaoma Ya, muchanetsoona kuti vanhu vakamira sei. Kuuraya mukoma wangu. Nyaya yemaguri ndinosadza makaita mukoma wangu inini. Mauda kunyepedzera kuti hey utange munhu kwai kwai pamira baba tanga. Mwana wangu wakavaka toilet inodigwa mvura Popotai baba, popotai. yokuti kana wapinda mutoilet wagara chero wamira Vamuda kuti jairira vana. wodira mvura kudai iyo vakumbai tobosoka mwana wangu nemishonga uri pai vazvembai mwana wangu Munyepo nemari kwai hey wati wati ah but imoronga kuuraya mwana wangu kutora zvese vadaita mhuri kwavo. votoita kuti imba yavo Itsotsi remukadzi baba iri. joi varinyatsokuuraya Ndiwo anoziva zvese zvavakaita. uye vakarova valentiniwa kurova valentiniwa pakafiwa Ne. Munhu akapfigwa. kufanana kufigwa kungwara manje zvatakaita takakuwa zvese masofa machi tikatonyera mvumu tikakiya takatora zvese magejo zvese takatonyera Waifunga ndizvake zvino ndezvedu. mombe 59 dziri kuplot Ndedziziva. zuva dzose nemazuva mbudzi mbudzi zuva dzose huku handichati kuona munhu kunoto Taura zvenyu baba. zvinhu zvese zvaku individuals Ndezvedu. hamungatiuraya mwana ndosatakakudzingira pano musoro Munoita iyi. Ndakakuudzai pano ndikati mukadzi uyu iwe wakatorwa nemukoma uyu muchenjeri anotipedzera mhuri. Ndosaka takakadzinga musoro rufu kuti wabve pano. Hamiepi baba. Anyatsoona tavaruya. Ipapo makanyatsoona chaizvo. Apa Wazvanyatsoona kuti pana hatina zvinyatsoi. Matsika sadza ramatsika ndiro renyika iri baba. Ndiro renyika sadza rematsika baba. Handinoona dzamakodzeresa kaizvi. Apa ikozo inobatsika sadza raunoda pasha. Ndizvo. Indi ndakafigwa. Ndonyepa baba. Aiwa, iwo ndo achabva iwo. Wotobata handina pano. Ndo mhosva yavaro iyi. Zvototoita ndezvokuti iyo zvizvi tikukupa izuva Taurai baba. remusomanyaradzo. But musafungidzira kuti mune chamunowana Hapana pana chinhu. munouya. Hapana chinhu. Uri kuchema. Pana pa unouya kuzochema. Unochema. Dai kuri kuchema wakabva ichema musi werufu. Munosvikwa here? Dai Wotoya hakuri kuti kuitire kuti. Ah. Pakuteva. Aiwa. Pano Mwana wangu wangu achipo. Amuri baba. Iyozvi hamusina mukwasha dava. Mukwasha wenyu wakafa kumaraita. Vazukuru vedu takati torai mine navo. Kamufunga kuti hey havazukuru vangu zvana. Chitorai zukuru. Havatotodiwi munwa. Ndava vanotopedza dzinza rese. Plani yavo ndeyekukukuta neni. Ipapo wasara ndini baba. Munoendeswa nayo. Unotisira mushonga. Ndokugeza maoko. Mukadzi uyu wakatsvuka nemo. Ziva baba kuti mukadzi wakanaka akasaroya unoba kana kuita chifambi. Aiwa hauhwisisi. Nhundira tsime chai chaiyo. Mwana wangu uchiri mupenyu panzai pazvapano zvatachokuudzai iwe unozviite zvarai wakati wakasiigwa pakanaka right tiri kuti manyadzo musi wa 41 Aiwa Kuseni. musi wa 14. Eh? Kwete 41 baba 14. musi oyo wa 14 wataurwa nekurana Ehe. sona mufone vana varipo musi wa 41 kana musi wa 14 motsvaga zuva ramunouya kuseni toita manyaradzo pano tati chechi tatotaura naye Tokiriya zvinhu zvese wapana chako. Handi yake inhingi sandandiyoni chechi yayo handi yake ichipinda sandandiyoni Ehe. tinokuendesa sandandiyoni totsvaga mupurisa achange uri pano handiti Zvinhu zvese zvoitwa. tikaenda pamapurisa kunoti pamupurisa vanoita peace order pano toita zvinhu zvedu zvine peace order Ndizvozvo. Kana kuti kwazi muri mberi pamutemo indiri mberi nevakudzai mupurisa anenge wati pano kabate papepa pano Ndotovatorera stop order. Vai. Stop order ndatovatorera pano. Ende hamuchamuyi zvachose kana kuti tangopedza neizvozvo baba. Hachadi kukona. Hachadi kuona. Tese hachadi kukona but Moita ani hanzvadzi yenyu? mapurisa anetsa tangaudza kuti imi makadyira zvinhu zvemwana wangu mapurisa anoti hachadi kuona ipapo Eh. because makauraya munhu right all both of you of niki inonzi yemusi wa 14 February Iyoyi manyara. vare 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 ibuda nevhari Ya. mungabudza kwese Muendi. mutarisa zerena mabika ndavatizwa nemaisasa Munonopa ukiti dzekwenyika dzafa dzafawo. Eh, ndando basa revamwe. mungai mafoni emarazopai vakatibira mafoni musi weuromba wamungutotisekerera muona tatiukukufarira sadza renyu Sadza renyu. Varume. Vanhu vanopedza vanhu. Munoda kupedza dzinza rose. kutonyepera kutotisisa Unhu wakuda kuti dhonzera padhuze unoda kukwesha. ingainyamusi musaita zvechei Atotse. Tozoonana musi wemanyaradzo chete. Baba kana. kumiramira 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 natezvara Ii. tezvara pano Ah, tera tezvara ah, pano ah, tezvara tikavadzinga pano takadzinga vanhu vakawanda pano Ah. Jinda chacho jinda chacho takatomubvisa pano Takabvisa. ndova takamaka waiuya pano tizvoti pa he ndiye waba munini wemukadzi tikati puruza to Zvinhu zvese tofanira zvinhu zviri straight like takamubvisa jinda jinda ukaenda. jinda tokakumurwa nesvimbo musi wamanyaradzo ukanguuya Hatimodi kumisa baba totoda ndamanyaradzo chimwa pazha Ah. ise tiri munomba Eh. nemapurisa acho echinawo Tichiratidza simba redu chairo chairo. tichigwa zvinhu zvedu zvinyatsogowa zvakanaka Vanhu muroora wenyu haana chafanira kuona kana chimwe chete zvake. Nokuti basa rake wakapedza kandi wakaroya wakauraya. wakauraya mwana wangu Toita rose rekuti ndiyatikuiteko Aiwa. Eh. panapa pasara padaniozvo paiswa jurawo Eh, pakaiswa gedhe pakazwa Iwo wauraya. Aiwa. Hatikosekererwa vanhu vakadaro. Aiwa. Ndarwadziwa, Ngatimire manyaradzo acho unoti zvinoita sei. Aiwa. Asikana bachira Bernard zvanyanya Aita sei vasikana. vedu wee? Hii, Bernard haana kana Aiwa, chainacho. ini Bernard handimusiyi. Akagara mudondo musango handimusiyi. Kozi prophet vakati ndisamusiye. Asikana saka munotedzera zvaprofeta Asi asikana kuti- muchirara nenzara Asi asikana. munhu waMwari iyoyo. Asikana makamboona Akati wangu. panogara Bernard. Zvine basa rei? Hii, asikana itai Chero akagara serious, muchangu ena. asikana. Totomuda. Asikana itai serious. Zvinodana nevakomana vanoshanda kuzetsa asikana. Eh, Ndichinyirei kumari, zvenyu. asikana. Chinyai. Kumari. Wanzi achashaburwa nemagetsi akafa tione. Haambotsvaburwe nemagetsi asikana. Plus zvinhu Tichaona. zvinongodadisa asikana kungonzi unodana nemurume anoshanda Chisingapere kuzetsa chinoshura. government. Eh? Ngaashande kakugovernment Eh, kwake. asikana, Tione. Moyo muti unomira paunoda, ungomira kana B. Eh, Hapana asikana chambochinja. inini wangu achipedza paari kushanda izvi so akaura tikutoenda kwagutu asikana nokwaari kutochinja kwakuenda noshandira asikana Makundichinyira. Tisvikewo. Esi mwanangu. Pano pano. Ah, tisu hanzvadzi. Tigashire tigashire. Ah, inini zvangu ndinoona sekuti zvinhu zvakaitika paya paya zvakati fambei nepakaipa chaipo chaipo. Because ndikatarisa imba yenyu yanga yapera zvese zvanga zvatosara zvishoma shoma roofing everything flooring zva zvaiswa ndofunga papa kwasara zvinhu 2 3 kuti magetsi angoiswa paya nezvimwe zvimvura mvura nei zva zvatopera hanzvadzi taurai zvenyu ah saka zvo zvaya zvakoma havana zvavo kuno kundinavo ndofunga uyo wamuona anga achifara zvera anopinda masikati simba ndakanobhadhara kuwatoenda kuchikoro kwake saka hameno makazodii padate remanyadzo makazoenda kumeeting mukagara pasi nemhuri yenyu ndobva nyaya nanyofambira kuna pahanzvadzi mm -hmm. Amitinge eh, takagara asi ah, kumba uko ana tezvara nana bamini vari kusapota here vari kuratidza kuti vanhu vari kuba newe vari kuratidza zvekuti handimbofungi kuvava futi mabatiro avakandiita musi wemeeting eh. hanzvadzika vakandibata rafu zvisingaite vakandituka vakandishungurudza handimbofungidzire kuti kana pamanyaradza pandinobva kana nechinhu ah. chandikuti unoicha ndinobuda nachapa dzingatove hembe chete zvinhu zvese vakatora vese vakalokera muone room unoziva eh, eh, handisi kuzvinzwisisa ende handisi kuzvibvuma because unoziva ndichiona muchigara ndaiona kunge ah. mukuenda kumwe chete same direction orit toti zvekuno kutauni kwese kuno kuvatora handiti ko zvinana mombe nembudzi nemagejo nezvimwe ndakatoshamisika ndichitonzwa vatoziva nhamba dzemombe dziri kuplot ah, magejo machi zvese vakatora zvese izvi vari kuti chiko vari kuti vana havasi vemurume wako here kana havasi vako here vari kuti chiko aiwa vana havasi kumboramba vanzvadzi but nawe kuti vari kuti isusu tingobva tingoenda tisina kana chiro but ukabva ukaenda vari kudetserana nhaka here kana iri nhaka kavanongoonesana kakuti ndofunga inini nhau yenhaka asi inini vada kugara vatondibvisa vandikavira kure vanzvadzi zvakaoma but unoona kuti chi ezvo zvitiri kumira mira kuno kuhembe idzi ndati mudzidzi dziwachwe dzidzi kuitira mudiki uyo angagoni kudziwacha handiti maigro kwakuda kuenda kubasa handiti saka inyaya ndiri kuti inini zvinhu ikokoko zvakarongeka kuno zvinhu zvakarongeka tichibatsirana panyaya yevana vakasiwa nemufi handiti but kana ivo vakuuya vachipindira pazvinhu zvemufi handichatozvinzwisi kuti zvinhu zvaizvaifamba sei babikika ini handichatomboona kuti upenyu hwangu cheo hukufamba sei kana kuti ndichagumira papi kana ndichave chii ava vanhu ava zvavari kundiita ava vari kundishungurudza orit don't worry hanzvadzi zvandati ndichiita ini ndoda kuti ndikuzivise ndikusimbise futi Mbizi haiperi mavara nekuti yanayo handiti zvinoreva kuti iwe hausi kuzochinja life yako nekuda kwekuti wafirwa kana nekuda kwekuti kune vamwe vanhu varikuda kuita umbanyira kuseva nyama nemutu hazvigoni ndoda kuti ivo pamwe havandizivi nekuti pamwe inini handivazivi pakuonana tichitaura tichiratidzana patinoperera kuziva saka ini ndakuda kuti ndichinombovaratidza kuti chi kuna constable baba big officer chinyarikani ndinonyatsovaratidzawo kuti ndine zvishoma zvandoziva but ndinoziva mutemo Aiwa hanzvadzi kana mangodaro baba Bhiki ka. Ah mune matondibatsira for sure vanhu vadamboradzwa kuti munozipana kwedu chinoziva mutemo. Usacheme nekuti ndinge ndinomira newe. Ndini ndinotomira newe. Ndinohwina nedraft. Ah babhiki ka ndandatouya kunokuka kuti ndikutokudza kuti ai ndangosiyana nazvo because ah zvanyanya makufunga maiziva mashandiro andaiita chero mukwasha ari mupenyu ndichizvimba makumbo aya ndichikrosa bhodha ndichidzoka pane asingandizive mumasitoro mese umu kundidaro ini waishanda zvainyatsoonekwa kuti taiwa uyu munhu ane mukadzi ane pamusha pake ane future mwari ndiye akazongotonga zvake but haisi nyaya zvatega ndikunyaradze irega nditore bhuku handiti then toita draft yacho wonyatsoona kuti hatinyure ivo ndo vanotonyura ah, eh, rega nditore bhuku babhiki haa kuti zvinobuda here usambotya Kura kuti kubvira kwawaita uku waita zvati tisvikewo tisvikewo sekuru uchisvika munda mangu muno. Kuenda kuona ikare tisvikewo ekuita sei? Aiwa. Zvakwana woda kuti simbi. Kuri seku. Ah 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 iwe. Ukona ndikuchengeta dze pride iwe wakuda kuziita vhuni. Kusatema ndikusazvidena. Ai ai ndochengedza mazino angu siya dzakadaro. Yakutenga. Maipa. Ndokutemera wobviro ye. Kokuzozvandavinga mukazondiudza kuti Bvira izvozvo wauya. Kana mbondibetsera kufurura. Ezvo ndima yese ida kutopolishwa kuno kachibagera. Ndakachiregera ichi. Aiwa. Zvokufurura tichazoita sekuru pane nyaya yandinetsa ndakani. Imbori nyaya yetaura. Sekuru chimbomirai kuita dzungu. Iro matirauzi amunopfeka ndiyo anokupai kuita dzungu. Chimbomirai nditaure Iyo ibhero iyi. Ndotaura sei mukada kundivhundutsira? Ibhero iyi. Ndagara ndakavhunduka kare, ndiri kutovhunduka chero izvezvi. Basa kavhunduka ako ini ndatogara ndatongokupidza munyaya. Sekuru muchiona ndauya kudai. Pane nyaya yandinetsa. Akuda Iwe kuroora. mukomana wekuzesa. Akuda kuroora. Kuroora? Handizivi kana kuti izvezvi kana kuti chero ndikada kumubata ndomubata nenetwork ipi handitozivi. Kuita. Haachafoni, akangoenda kwaGutu kuya, akatoenda ari oga, akatondisiya. Haana kana nhamba yekuti ndingati Akasiya oneka. Chero kufungidzira kuoneka ini. Ah, zvimwe akaoneka ini, ini handina kuonekwa. Akangoinda, haana kana kudzoka, haana kana chero kusenda meseji zvayo isina chayakanyorwa, haana. Wakangouya pangu zvikanzi vakachongwe, ndauya kuzeza measurement. Ndokuita measurement dzake nanhasi handisati ndambomuona. Akatosvika henyu kwenyu? Wakangosvika pangu apa zvikanzi vakachongwe, ndava nemeasurement, ndoda kuzokuisira magetsi. Pima izvi, ndokupima, ndokupima, kubva kwakapimiwa nanhasi hapana chaenda ndabona. Saka iyozvi uri kuti wafunga kuti utevere ikoko? Ah, Apa apa pamba pacho Zviri hauna zvekutevera mbobaudzwa. yatove imwe, patori neimwe yakatooma kudarika yekutevera imwe. Kuenda. Ah, sekuru, wakandisiya ndine pamuviri zve, saka ndatoya ndikati haga ndiunzwe sekuru wangu Wakasiwa, wakatosiwa waberekeswa. Chimbomirai, saka ndikuda kuti pamwe mungandizivirawo kana kuti pane kwamunozivawo kungaonawo mushonga kati Wakumutevera, wakuona mushonga, wakumudana kuti adzoke. Wekubvisa. Kubvisei? Sekuru, chiko chinoda kubvisa? Ndingabvisa kuteera munhu? Urabvisa mimba? Ah, sekuru, saka ndidii? Maiwe, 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 muzaya, baba vako musocha, amai vako iwe kubvigwa mai vako iwe. Zvebasa rei? Mupurisa. Zvebasa rei? Handiti? Zvebasa rei? Vonzwa kuti iwe waita attempted murder kubegodora mwana womwe munhu, washandiswa navakachongo, akakupa mushonga ukabvisa mimba, murume wako wobva azoita back through kudzoka kuzouya kuzonzi yindama kwanzi vakachongwe ndo vakabvisa mwana mimba, unofira mujere iwe. Law in case inobata iwe nebaba vako. Why do you want to do this in situation? Hazviitwi zvebreakthrough, anokona zvine kutobatirwa mhosva yekunzi wachengetedza pamuviri than ubatirwa mhosva yekunzi wabvisa pamuviri. It's abortion to abort, man. Don't do abort in abortion. Inda uchiita zvinhu zvisina musoro iwe, hazvitobviri izvozvo, hazvitobviri. Saka ndodii? Nde zvandinokwanisa kuti ndinzo ndakutomanya ndonodza baba wako apa Aiwa, ah, sekuru, ah, kuti madam, mwana wakuda kuita. Ah, aiwa sekuru, hatidaro, hatitewo sekuru. Why uchida kurimupa? Aiwa. Wane mwedzi yamune mwedzi mingani? Three. Alright, pa 3 toti yechi4, yechi5, yechi9, yechi7, yechi8. Sekuru, mautanga kuverenga muchibva mberi. Right, panosvika mwedzi wakupedzisira wechi wandaperenga wopedzisira, ndeda kuona mimba yechiponwa. Ikasangoponwa, I grade you. Ndimo muchengeta mwana wacho, sekuru. Saka ipapa paari kumbochengetwa, richengetwa nani? Mimba irichengetwa naMwari nemwana uchengetwa naMwari. Iwe hauchengeti mwana iwe. Kudya Mwari. O, haiwa, hai, bvira, bvisako. Aiwa, aiwa, aiwa. Chindiudzai, ora, chindiudzai zvimwe zvisiri zvokubvisa kana ise. Mapurisa apa ngamawanda. Aiwa sekuru, izvo iro dzungu renyu ndo rinoita kuti imi neni tikonane. Chitaurai, ora. Haina ndichakuona newe, ndango iwe uchakuona nemapurisa. Aiwa sekuru, ah, zvemapurisa, ah, Ah, sekuru. ndichatoona Ah, kuti sekuru, chitaurai zvimwe zvinhu. Nai makuna, ah, mapurisa. Ah, sekuru, taurai zvimwe, ah. Iwe asiya kubvisa abortion. Eh, handichabvisa. Saka mati ndodii? Wotochengetedza mimba, handiti? Zvokuti da kungoti hauna musoro, hauna brain. Dai wanga wana brain, pamba pangu apa Paita sei? kwagara munhu wani. Saka waida uye nemwana womutizi uyu, handiti? Kwete wamufi, waiva nemwana womutizi. Imimi ndimi. Ndogara naye. Mogara naye muchita sei? Ha? Muchita sei? Ndichengeta. Muchichengeta kuti zvadii? Machengeterwo aingoita nababa vake, ndosara nyingochengeta nyingoenda mberi. Katenda zvibanzi. Wona kurasha Imi brain. makutoshaya zvokutaura izvi. Kwatouya pangu apa hapana mukadzi apa, imba irangopedza patene pangu zva weya nemwana wako yeye womufi, ndomubhagadadza bhagadadza chiunu. Imi, imi, imi mobhagadza bhagadza kana certificate yodokta moza kuti mwana anoita sei? Certificate yemudokta ndoita baba wake izvi. Ah, imi. Una baba haana bethu. Ah, ndibvire. Imi, sekuru. Ini ndiri ane masi. Ndaitofunga kuti pamwe mune dzimwe kana nhanho dzamungatora dzemunhu mukuru. Saka Ah, zvinhu zvamukutaura zvinhu ndimoti ndezvine musoro. Baba vane magirasi. Zvinozivei magirasi ekuti? Vakachoko baba magi vamagirasi, wotoona pamba pangu apa. Mofunga kuti mwana unorya magirasi? Saka bvisa, wabvisa. Hayi, chero ndikasabvisa ndiuyi ndikagara pamba penyu apa. Saka uri pamba pangu pane marata, pane marata apa. Chero Inoplastwa mai manje. Ndamuka ndakabvisa pano hamundu, chero ndamuka ndisina kubvisa mundioni chiuya ndichigogodza pamba penyu. Padheni pangu apa. Handiuyi. Hayi, nyaya yakanaka. Zvakasiyanei nekuti ndiri munhu anopenga? Wakarambwa ka? Ah, saka zvozivei? Eh, wakarambwa. Ndakarambwa zvoreva kuti ndakarambwa nenyika yese. Muchinyanyawo kurambwawo. Chero sika ndarambwa, iye wokuzesa aitore nani, iscope donor asi ari nani pane imi. Wakuramba ndakuroora ka? Ah, kani. Wakuramba Ah, ndakuroora. Zvinogara. Chinda unotsvaga vamwe uchapiwa umwe futi. Eh, zviri nani. Ndapiwa umwe. Zviri nani pakuchengetesa mwana wangu. Eh, remove yourself you Makuda competition. kutozvipfira zvenyu siyanai neupenyu hwangu. Ah. Uite kumba kwenyu udze mai vako kuti ungabvisa mimba. Ndizvozvo, ndizvozvo handimbovaudzi ende imimi futi musafunga kuti muchavaudza. Ndorega. Ah, ehe. Saka Saka ndorega. mofunga kuti ndogwarei? Usaramba kuyamba pangu apa Ah, pane pamba pane penyu chii? pane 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 Kuya pane mage. kuzofa nenhamo izvozvo honai zvibage zvamakarima zvinotogwara izvo mundomondichengeta nei Avo vepanext ndiwane mishonga. vepanext Ndiwane mishonga. usagona kurima hazvirevi kuti kwaizvo nizvo vamwe vane mushonga iwo hauna Vepanext Oh. ndivo vaita rutu ku Imi, imi, kushifta nhingi dzangu. zvibate baba imimi Vaitora mbeu dzangu ini ndisina unohwa kusakura. mukafa baba imi Vaitora mbeu dzangu usagona ndisina kurima hazvirevi kuti kwai vamwe vane mushonga imavo Chinda unodza mai vako ndakami. chero handina zvandinovaudza ende imi hapana chamunovaudza Chinda unovaudza woga zvokuti ndaka. ndichivaudza ndoga kuti chii nendaida kuvaudza nemofunga ndatadza kufunga kuti ndandivaudza Ah, Inongorega kuvaudza. Inongorega kuvaudza. Ah, sekuru sekuru makundikona Tongaramba murume nechibage. murume upi chibage chipi Ko hauzoona mama kubva kwese. pakabuda chero bhaketi wani rakabuda ipapo Ndoenda newo. Imi. Ndoenda newo pamabhero apo. Wononunga misoro. imi enyu amunopfeka munotombotanga maedza here kana mongotora Pabhero ungamira nguva yekuedza. Oh, nda- nda- Wobvisa hembe pavanhu. Alright. Kuita kuedza. mokwana varume vatatu mutirauzi rimwe chete Asi rakapfekwa neni kahwende. Ah, rakapfekwa chi makasunga wani Mai unofunga kuti pana hapana chikafu. Ezvo ndoenda ndomwa maheu. endai nechikafu endai momwa mumwe muchigoona kuti ndokuchengeta mwana here kumwa Ndandimwe maheu ndingatoudza Bhaki. kwanzi. Hakuna maheu. Vakadzi vanongoda kundoenda kumusha izvi. Ini ndozokanda tora mukati munhu. Especially vamwe vanoda kungo Ah, aiwa. Unongoitawo dzindira chero ko vakauya ka havana vaka. Ndozongoona kuti Tisvikewo. Tisvikewo. Ndiani? Ndini bamni. Ndimi maiguru. Ah, kwazoi bamni makasimba here? Aiwa tidani makasimba here? Ndinani zvangu kuge muri kukorobha. Ah, ko tachingoti tingobata-bata ka mainini havapo. Oh. Eh. Kwamainini vakaendepi? Mainini vakaenda kumusha zvekunokuwa kwati unza kuti amungoza vanhukadzi zvavanoita. Alright. Eh, ko kwakanaka here maiguru kubva masvika kusetseni ino. Kwakanaka bamnini, ngoti pane nhau yangu yandandafambira bamnini. Ah, Yandanda kuti tiripo, maiguru. ndiziwe nemi bamnini. Chingoti gaga muone zvandiri kuita here izvi maiguru. Bamnini munoziva kuti chii? Eh, izvezvo handiti mukoma wenyu akafa. Eh, zvimukoma wakafa ndoziva ka zvikatopera kana. bamnini mbomidai kumhanya bamnini. Mukoma wenyu zvakafa imi munoziva ndiri shirikadzi handina kana murume. Eh, ndizvozvo ka munongotsvaga kamwe ko. Aiwa bamnini kochiiko kumhanya. Mukoma wenyu ndiye ka munhu wandandaraira wandaida. Eh, izvi munongonotsvaga vamwe maiguru. Tizongobuda mudzinza bamnini. Bamnini ndikuona sanga isingaiti bamnini. Muchirevei ipapo maiguru kana muchida? Ayo bamnini tinongogona kungofambidzana bamnini. Aiwa, Kokutyiko naye bamnini. Ndiyo nyaya yandisingadi iyoyo. Maiguru muda kudini? Pfuma yese iyi yakasiwa nemukoma wenyu inenge yayedu tiri two. Saka munoda kuti maiguru ndindienda kuto ndakutorya purazi rese iyi zvese mombe dzese Ndimi dzedzangu. bamnini zvezvazvenyu Ah, bamnini. Ati amu- mukoma wenyu akafa here? Maiguru muri kutorevesa here maiguru kuti nekuti ka pari kuda kundotambisa kuti ndoda kundihwa muromo wangu kuti ndoti kudii ka maiguru. Ndinomutorevesa bamnini nemwoyo wese bamnini. Ndinomutorevesa bamnini. Ah, maiguru saka muno saka kana mai ndotovaramba zvewe toenda kana kuti Ah, kumi. Nokuti purazi Ndavepo bamnini, ndavepo bamnini. I'm there for you. aiwa maiguru kana madaro ka magona zvese saka munoda kuti zvese ndinda kutoona nezvese ka zvipfuma zvese. Zvazvenyu bamnini, zvazvenyu don't Kuma worry. ndingati wababa zve. Ndimatoba bamnini. Aiwa zvimaiguru kana madaro magona zve. Chero mukagowa pfuma ka bamnini. Ini pfuma handinei nayo bamnini. Chandinongoda ndimi chete bamnini. Aiwa zvimaiguru kana zvatodai so ka ini nemi tisatova varidzi vezvinhu izvi ndita kutoona kuti purazi rese zvese zvatotoona kuti zvatova zvipi zvipi hapana chabhuiwa paya kana demo chanondotobata maiguru munhu aka uda kungoti ah, demo gaa ndototema munhu ko paya Aiwa bamnini kana matodaroka. Aiwa kana izvi isho bamnini togona kuchidya tese tiri two bamnini. Kuti shuwa bamnini munyatsoona kuti inini bamnini ndikukudai ndakaperera pamuri ka maronga bamnini. maiguru kana mauya neiro iro ndodama chake matouya naye Mirai bamnini ndakuigirai ningiri laptop bamnini yakasiwa nemufiwo. Ko ndishaishandisei aiwa maiguru magona zvese zvakaitika zvezvi ndimudhara vaiita zvisizvo zvezvi ini ndaikutera mudhara paya matondigira ndatokuigirai bamnini. akomana akomana so zvinhu zvemufiso ndo mukoma wangu akanditaurira kuti chinhu ichi chinofanira kuva nei zvese nemi ndachimunyera hangu kutaura nditera Aiwa bamnini Mudhara sunungukai ndinofanira bamnini. Sunungukai bamnini. Kana iyi bamnini kai. Imi bamnini bishana mumboona kuti moita sei bamnini. Zvamaiguru vakomana. Eh, hasho ha bamnini sunungukai bamnini. Mairi nei handina basa nawo kana. Vachingodzoka vanotopeketawo vakutanga. Aiwa angave Imi ndimi matova muri ndavepo bamnini. Eh, aiwa zvatobatana zvinhu zvatova correct maiguru. Maiguru sorry pane zvakaitika zviya ndaitevera mudhara. Hapana chendaitombozivawo ndaingoteverawo mudhara nekuti munongoziva madhara zvavanoita. Asi izvi zvatova zvedu izvi. Pane nyaya yandauya nayo nhasi. Ndaona kuti sha baby unozoti tane time tichidanana but haini handina chandinacho hangu ndangoona kuti zvingopera hazvo zvedu zvatimbomira. Handakana basa nazvo ndoda iwewe chete. Sha ona iwe unogona usina basa nazvo but mamoms ako nehama dzako chi ndo dzinenge dziri papressure. Iwe uda kuga- asi dogara namama vangu. Aiwa nasu togara namama wako but mama wako anenge achidawo something kubva kwandiri. Basa ndasiyana zvichazoita. Ah, but no- Zvinoita zvinofamba unoona kuti baby dai tambomira zve urambotsaga vanodhiraivha zvigireta kana matrekta kanyange ukahonda chaizvo ndo zvirinani. rudo erero. Aiwa rudo runodawo uchibuditsawo mari pane mari unozoti rudo tunakidze panenge pane mari sha ini handichakwanisa kuendera mberi. Usingazviita handitomboite. Apa tora chokwadi baby Ah, unoona kuti hako nharo but ini handichada sha. Haya. Kana tsvagirai kuno chaicho handitorina kana tsonesa chaicho mba handitorina. Uzive basa reiko. Aiwa baby Manje iwe ndoti tadzunga nikona pacho nemadhinda ndingangukuwa chibage chete ndobvisa tumabhakidhi edu ndana toyazoganewo toona pekutangirawo. unozoti chibage chacho chinoda kugaiswa sha chinodawo muriwo tingo everyday tongorarama. Kwashiwo dhola totsvagawo totangana kumaricho kuenda vamwe. Sha nditori tsuro yemubhuku inomhanya nekuvhurwa kwemapeji Hazvina sha. basa izvo shamari chikuru rudo tichingogarisana chete. Ii, sha zviri nani shamwari. Unozoti juzi ndakazonhongerwawo nabamunini wangu mupedza namo sha atongozoti ndakaudzo ndikutambura. Iri right. Ah, thanks baby nekundipreza kwawaita but but sha ah baby wati zvicharamba zvichibuda here zvekudanana. Ah but eh, tombonanaira handiti umboshingira but umbonosofta hama dzako chi. Muroora. Tsika muchini. Matitsika. Ah, ndisamboti mbove mbokudongorera shuwa. Ah, mai mondongorera pai. Mondongorera watayazokuona. Ha ndayazokuona. Pita. Ana macheya, mba macheya, muna macheya paya panzi. Ataure nyaya yako uite. Hapana nyaya yako apa pafa murume handimbooni chekugarira. Kwakanaka ko? Kwaichi? Kwakanaka umurubva here? Oye kwakanaka zvako baba. Saka. Ndangoti zvoni kubva pakafa murume kapa ndichaoneka chekugarira chacho kuti ndinenge ndakagarira ine baba. Saka, saka dzokera kaumba kwenyu. Ndanga ndosaka takati mubve mumba pere, muende kumba kwenyu. Mwana kumba kwenyu munopedzerawo zvekumba kwenyu kumba kwenyu. Usati wakwanisa kuchengeta munhu. Handiti? Usati taiti ibva pamba paya. Tosara tiita zvatichi. Aiwa ka baba handizonini ndiri muroora wemusha here saka ndandotizonini ndirambe zvangu ndiri mumusha baba. Zvimwe zvinhu zvese izvi zvese zvakasiyiwa nemwana wenyu izvi baba motora asi chandinongoda ndimi chete baba ndimi wega wandinongofunga nezvavo. Aindozviziva togara iyo isu unotida semhuri sefamily. But tiri kuti chienda uchingotida kudaro hako. Handinongotida zvaunotifarira. Eh. Aiwa baba hazvisiri izvo baba. Ndiri kunzwa kuda imimi baba. Imimi neni dai tamboita kuti tiite zvatinoita. Azvinhu torai baba handisisina basa nazvo. Haa basa hazvinhu handisisina basa nazvo baba asi chandinongokumbira chete ndimi. Hai imimi. Utaura rudo here? Rudo chairwo baba. Ako kutye handi mwana wenyu baba akaendera. Masvikira wakaita yamuroro wafunga ndingagona Ah. kusara. Vanhu vanozoti kudii kwanoita polisha papa achipolishwa nemwana. Akana, akana baba kuteterera vanhu here kotoita zvevanhu here baba aiwa akana. Undida chako here? Kutokudai baba nemwoyo wese. Sadai mwana anga ari mupenyu waindida sei manje? Ah, baba hanti akaenda here? Akaenda ngatiregedze kutaura zvevafi baba chitaura zvevanhu vapenyu varipo. Nyaya ipapa chandinetsa manje because vanhu vandikudii. Aiwa isusu ngatiite zvedu isusu kwete zvevanhu zvemhuri medu isusu. Inda ndiri muroora wemhuri medu saka ndongoramba ndirimo ndiri semuroora wenyu. Ndikuita mukadzi wenyu futi baba. Wo futi. Nyaya dzako dzokundipesa nzara. Handisi Uri kuti ura kuramba uri mumusha. Uchiita ipi? Zvinhu zvandiri kuda ndezvekudai so ati baba hamuna mukadzi. Mudzimai. Eh, hamuna mudzimai ka baba. Ini murume akafa tasangana vakafirwa baba. Then titongogarisana chi zvimwe zvinhu zvinhu zvemwana wenyu baba torai zvese hatorai hazvina kana basa. Ini chandinongoita ndechekuti ndirambe ndiri mumusha ndisazonzwi ndatora murume wemunhu ndasvika musina kana munhu ka baba tese takafirwa. Mai mambana. Ukureva here kuti uda kutondisundaidza? Ko kutyei nhai baba hanti mwana Ndava wenyu ndimi akaenda. wasundi vengarava kaimara magumo. Ndimi vasundi vengarava ka. Saka kureva kuti ndimi makutotisunda ite. Eh, ah, ko kutyei? Saka kuti watouya nhasi zvokutoti utosiyawo baba wambo. Aiwa nhasi ah, ngati dai tamirira nyaradzo yaitwa. Kana nyaradzo yaitwa akisheni makandiyozogara aiwa ndouya kokutyei naye baba ni ndatowo wenyu. Saka kana pakadaro. Saka izvo manje apa tikati zvinhu zvigovewe zvino. Handiti? Tikati zvinhu zvikagovewa. Inini newe tichizogara pamwe chete. Handiti? Tozofamba mushe here? Aiwa baba, haa ndione sezvinofamba kuti dai mangoti zvinhu zvisagovewe. Dai mangoti Eh, kuti inini newe tete todya Eh, kuti tobva tadya tiri pamwe chete kachibatsirana baba mupaona. Kuti hayi vanhu vakati chakati ndechababa. Eh. Ndoti "Ah, Aiwa. ndezvemuroora. Vanhu vakati chakati ndechababa. Haiwa ndeche saka saka nhasi kudii? Gomboti vate kuno. Aiwa baba, dai tangomisa nyaradzo. tobva Topirira nyaradzo. Nyaradzo dzikopera. Eh, tobva tagadzisa Ndozvati zvinhu zvacho. baba vatofi. Ah, Eh, but ah. watova good time. Eh, baba sure. Ah, muroora ndanyatsokuona kuti uri munhu unondida. Eh, ndanyatsokuona pese pandasvika you touch me good man. Mamvura ekumwa, maspaghetti, ma ah zvese waindipa. Ah, Yeah. waindibikira. Mana wakatombondibikira mbatata, machips. Inge iri campaign baba. Eh, yeah. Ndaitongoshuvira dai ndakatenga kuona imi pekutanga musina kumboona mwana wenyu uyu. Hey. Ah, ndo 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 ndanyatsokuona kuti aiwa. Muroora you love me man. Ya baba Ah, you love ndichangoita kuti nyaya dzacho dzifambe. Ini chimuroora chandoziva choti hapana anonditonga mumhuri iri. Zvinhu zvese zvatoita izvi ndini muridzi. Ndini ndinofambisa zvinhu. Handiti. Chai changonetsa ndini ndinobata basa. Chai chavhiringidza ndini ndinovhiringidza zvinhu. Saka hapana chinhu chagovewa paya. Shuwa baba kuti munyatsoona ndokudaika ndine ndikupei baba iyi ndo mari yese yekushop iyi baba kuti munyatsoona ndinokudai veshuwa baba nemwoyo wangu wese Unoona mari yekushop iyi? ei mari yekushop iyi ndanguti gandiuye ndikupei baba munyatsoona kuti inini zveshuwa shuwa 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 ndikunyatso-kudai nemwoyo wese uyu baba shuwa Saka zvino ndozvoti unozara. aiwa inini handina na problem baba ndongoti imi mugare muchifara chete Uchifara iwe uchifara kudai. ai ndichikupai vese nerudo haane mari don't worry baba Apa ndo aisi mai kuti upenyu hwakutanga kuchinja. Mai ndachakuti mukadzi ndida nepamutongo apa. Ndinozoda kupedza uko ndiwana kuita ndakaisa mahwindi mugirasa. Ndozvati ndawanyatsowana mukadzi. Tobva tagara zvedu. Eh, ah. Yaona kana ikoko totogara ah. Kana tangoramba chete zvezvitoro. Atongogara. Ah, rege ndinokuburisa muroro torukurumidza kuti vanhu vasanyumwa. Ashuwa baba. Vanhu vanyumwe. Ashuwa baba zviri vanhu vanyumwe. Eh, vanhu vanyumwe. Unongotaka murora kuona baba. Eh, izvo haiwa inyaya yekupera kugara. Eh, haiwa handi. Iwe shamwari yako ipiko zvako zvikamukomana kako kabenard ka handisi kuda ngozvinzwa Andidani nemukoma apa B. zvose reni rese rinodana nabenard iwewe unoda uninyadzise unoninyadzise nini Hausi wakufarisa, Farisa zvine basa rechii? iwe Neni yewe, Scarlett, ndidana na B. Scarlett ka. Apo Ndidana iwe udodzidzisa mwana uyu Iwe chii? ndinda nemwana Mwana kupi uyu? Ndinda nemwana kupi? iwe nyaya yabenard yako youri kuita iyoke Alright, yozi. ndakainzwa shuwa Zvine basa rei? ndikukurova Ani, kurova. ndichingodzoka chero kubasa kwandiri kuenda uku ndiri kudzoka ndokurovawo ndikaidzoka ndina nyaya yabenard iyoyo ndikukuudza Eh. Matsotsi ako here, ako here. Ndokurova, ndokurova. Osh. Matsotsi ako here, wanotaura ako here, eh, ako here. Apa uri kuona uri kukandidzira, uri kukandidzira. Iwe, iwe, iwe. Uda kurwa neni here, uda kurwa neni here, uda kurwa neni here. Ndokukwadza, uzvinzwa. Oh. Iwe usada kurwa neni, uri kuzvinzwa, uri kuzvinzwa. Ndochirova, usada kurwa neni wewe. Ah, kundisunidzira ubvunza ndiri zera rako here. Ye, hausafarise ukuzvinzwa. Iwewe kewe. Oi. Unoda kuonererwa nani? Iwe. Ngodzoka pakubasa ndokuona. Ndakumbokurova, ndakutita panobva kubasa iwe wakapusa nani. Nyaya yako wewe yekunonoka kwako kubasa ka haisi kubuda zvakanaka. Next time ukazvipamha futi ka uchazokuudzira murungu ndozvawakaita futi nezuro. Boxi, boxi akomana. Haugoni ushanda takanyarare. Mamaini ese iye zvino anenge akutongonzwa kuti apo pane noise pane noise. Tobva tanzi varume ane nungo manje. Iwewe kunonoka kwako kubasa iwoka murungu ndichazomuudza because unoona ndaita zvose ndiro nditiri kusukira tochera mvura utoita wakaroora inini. Iwe, iwe hauna mukadzi ke. Handikuudza Hauna kana mukadzi. Saka wakutovhirikwa basa nemukadzi handi. Unoziveka box. Iwe kuchikoro unga uri dofo. Ende futi hauna kuroora. Saka nyaya dzevakadzi dzaumbodzinzwisisa kana ka one box. Amana handimboratidza kunzwisa nyaya dzemukadzi inini ndichatoroora nenguva yangu. Box. Chii? Kabaji wamira. Yakuno. Eh? Yakuno. Aiwa shamari ita serious yo chi. Ndotoshanda kuti misa watoneta futi. Yakuno. Ah, simbi dzakawanda varume. Unotiti kune varume but ndovaya vakapereswa nemachimore. Ezvo chi. Mai wi. Ya. Ndozviya kazvandaitaura gore riya riya. Right. Ipapo man. Ipapo. Dzikamai. Usabata. Eh? Chichi. Hapana utsano. Pazvinhu zvakadai zvamhana utsano apa. Mina ndikuti harisi simba rako iri. Eh? Muchina wakavhura apo kapo. Watova nemakore vanhu pakatovhugwa apo zvinhu. Ndiwo waona. Right. Usabata, usabata, usabata. Mira. Tarisa vanhu. Eh? Kauri wangu andzikama. Eh? Vanhu vekudii? Mari. Tarisa vanhu. Iwe unoziva kuti midzimu yangu iyi haisi yako. Mudzimu iyi ndo midzimu yangu. Ah, mira ndichikuudza manje. Kune madzibaba vanoshandira vanekuudza vavaya. Ndovakatondipa muteuro wekuti tinhonge mari iyoyi. Wazvinzwa? Ndokona kutokuratidza chinenge chete ndasiya muteuro usina kuudza. Ndakatopedza kugeza nezuro. Ndokuudza. Eh? Wakuda kuonererwa. Kutaura isa. Ah, madzibaba anoona shamari. Iwe, iwe. Wakuonererwa manje. Nyaya dzemadzibaba dzera sei? Ndini ndaona. Ndo vakabata basa. Waizviwana izvozvo. Katesa, tesa mamwe, tesa mamwe. Angone mamwe. Siya usabata. Eh? Kochi. Oxy, tarisa vanhu. Tarisa. Ah, wagara mari ka. Chipewe. Tsvaga imwe mari apa. Ah, mari ipi ko? Ndo yoga iyoyo mbeva ipone munhu tsvaka iri chama. Ndonga kutosangana nemwena wozviriridzi toga toga. Kana munhu akafushigwa. Haisi. Ah, haisi. Haisi. Wakoya asiripo. Pamusoro iyi hama dzangu muno ndinoziva hatizivani angava uku kana uku asi ndauyawo munomba sedare ratagara semusha kuti tizivisane tichichingamidzana tichionana panze pane vari kuita zvavari kuita vechechi vari kuita zvavari kuita then isati topinda mumba tongoita chii Zvimhuri. zvimhuri tiri pamwe chete so ava vachiita zvavari kuita taona kuti havangapindi muno kuti vangapinde panyaya idzi saka tinongopinda munomu ndine bhuku randakabata iri ehe rine zvinhu zvarakanyorwa zvakasiya zvanyorwa nemufi Nemufi, ehe, hatizi kutaura Saka, kudai. riripo ndofunga tangoona tiite zvinhu zvinoita zvisingakakavadzani tichitaridzira zvinhu zvakanyorwa mubhuku manditika Right, ndisati ndatanga kuverenga hameno amai mune zvamungade kutaura Ah, ndini hangu chete. Pangagota kuya. Pangagota kuya. Pakachena. Saka chirega ndipinde mubhuku racho ndichitarisa zvinhu zvakanyorwa panapa. Tinotanga nemba. Inoyi. Imba inoyi. Ehe. Imba baba. Baba vakanzi baba ate atezvara. Baba atezvara. Baba atezvara. Ehe. Baba wemwana wemufi. Aiwa. Inini inini ka ini ndiri munhu ari honest. Handidi zvozvo kwamachinzi ndakadya mari yemba yemuroora. Handidi zvozvo kwamachinzi hey vakatonga vakadyira muroora imba yavo. Ndiri kureva here? Muroora iwe idya imba yako inini musandiverenga paimba yemuroora. Nyora ipapo kuti vakatonga vati muroora ngatore imba yake. But tachitarisa zvakanyorwa newiu. Handina zvaro kazhinji. Ura uyu ndiye akatopa. Aiwa, ina ndina. Mai ngavatora. Vane vana. Avane vana. Saka aiwa yakanaka kana. Ndinoziva kupi kwangu kuti aiwa. Isusu ona ichataura kuti sasida kuti mupikisane kana kuti muite zvinhu zviri legal panapa. Kuti zvinhu zvedu zvipere saka ndoita zvamariro handitika ndochita sei right totienda pastage 2 pane mota mbiri karori nehonda fit saka pakanyorwa panapa kunzi pakarori kakanzi baba futi atezvara Anotakura zvinhu neko muroora uyu. Anotakura zvinhu zvake neko. Munomutakurira. Anotakura vamupurisa, vamupurisa. Itai zvinhu zvokuti ndisaende pasamanisi penyapa. Ndichi ndakadyira Kana ndiri uyu ndakasiyana nyorwa hamuna Nyora kuti murume ngaende kumwa vana vake. Ndozvandinoda baba izvozvo. Havadi chinhu Aitinetsi. Honda Fit yakatonyorwa. Aiwa. Yanga yakatonyorwa. Aiwa. Ipai mai Mai torai zvese Honda Fit torai. Torai Honda Fit mai. Aiwa ngatora mai ava mai ngatora. Ina ina handidi. Mukapedza zvacho nhai Amai zvinozobuda here vanhu vachingorambirana rambirana kuti Aiwa, torai mai guru makasindira rakanyorwa kazvinhu. Ina titorai ndava kushanda nemi. Ndava kushanda nemi. Alright. Right. Saka Adii kana vawanana vanotora zvinhu. Uya nemukadzi uyu. Ina zvamukadzi vandiri kutotaura handizvidi. Asi saka yakanaka. Ngatichiindai kuplot. Plot racho. Plot racho. Ranga rakanzi pamini. Aiwa. Ya ngatora rimwe. Torai mai guru. Right. Zvinhu zvese torai. Mombe. Handina kuona. Mombe dzese neuwandu hwadzo namba yandikiona panapa yakanzi 94 dzanga dzakangonzi unoenda kuna baba. Ah, emi. Okame. Okame muroora izvi. Danga iyo Ndizvo zvivana vachiwasa kuti utengese imba. Nei nei nei. Kasora zaita nye. Ndiri kuti nyora pamombe kuti mombe ngadzipiwe Jose. Mwana wangu mwana. Yes. Mai Jose, mombe ngadzipiwe mai Jose. Ii, Baba kana vada mombe tinoshanda. Alright. Aiwa saka yakanaka. Aiwa kana zvichiitwa mukuwirirana. Eh, aiwa. Mukuwirirana ka. Mai guru zvinhu zvezvizvi. Zviri kufamba zvakanaka here kuside? Eh. Itai muchindidayira kuside. Nai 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 watezwa. Mangwani chizva zvinhu zvomunhu. Tamutora chimwe chete. Maona manje. Ava ndatezwa vanhu yamaya. Eh. Tiri kupupura varipo. Ndizvaizvo. Havana dambudziko izvo. Saka nyaya yakanaka handitika. Right, guys, tichienda pambudzi. Zvinhu zviri mumba. Dzanga dzakanyorwa. Kutora zvinhu zvenyu. Ndare munhu kana wafa pamwe watobva namwari. Isu hatizvipinda. Izvozvo. Mbudzi manje dzaa dzakasheyiwa. Ai, mirai tidai. Kosheke. Mirai tidai. Mirai muroora. Vanhu vanozoti wanzi vakati nguva vaita zvisina uya kuno. Ndikaenda ndimotaura nemuroora. Oh. Eh, titi. Wozvakadaro. Wazi ndenda kuti zvinhu zviri apa kapa zvibude sei pasazowanikwa panonzi isusu takaresva isu kana kuti takaita sei takanhwirira. Mama tikavara kavara kababa. Eh, ndikumirira. Asi tindaifanira kuvanyengetedza ndivataura nyaya yacho yesu kuti vatakure zvinhu zvavo zvese izvi. Ndizvozvo ka Navati- achirega vaonani nemunhu mukuru. Pada maringe vane zvimwe zvinhu zvavanonga vaida kuti vange vachiziwa sevanhu Baba utaurisa nguva yekuperazve baba. Baba vanenge vanongoti munhu motouya. Eh, aiwa. Hapana chakaipa. Ndingamboswera. Toda zvinhu zvakanyatsorongeka. Muroora ndafambisa nyaya yemuroora. Ah, patapira mira zvayo. Ungatati muroora. Hayi. Saka saka apa toti chii? Toti totanga totositanga. Aiwa kababa ngatimiri soichina. Ubva mauya soichina muzotibonda tomirira. Kutoti china kwakutongouya. China boma dhiri. Saka zvinoita here kuti nditengese chino ndayangu yandongoya zogara. Tengesa. Unoregerera. Tengesa izvo nyumba. Purazi anoona purazi ratori rangu. Zvese zvatori zvangu. Zvese zvatori zvekunongo. Ndambozvireva ini kuti baba kana vaenda vanongotaurisa votaura nhoroondo. Kwai kuti zangoti gaga chete kuti ndingopedzisa nyaya yako. Zvinhu zvese zvapera. Mai guru vako zvinhu zvavo. Wongoenda nezvinhu zvavo zvapera chete. Hapana kana dambudziko apa. Zvino baba handizivi kuti uchitaura chiiko chimwe chauchataura. Ndatopedzerana nawo kudhara. Nemuroora ikoko tokutaura taura nyaya dzese. Zvinhu dzakutodawo inyika kwamu. Ndinovaona kuti nguva nguva munati Ndanyatsoona kuti kundida muroora ndizvo. Chanonoka kuuya. Ko mama chiuya ikatipedzika baba kaona nguva yacho yakutopera iyi. Bamini mama uya tandiboronga ronga bamini. Ndambozvireva izvi ndikachitira Semarongero andaite ka sai kuchironga hapana kana probe chombotaurwa chorombo uya mire panana Tinoona manje baba. Ndinoita ndachinochiti baba vanoti nonoki nonoki. tetauri 5 aniti tetauri 5 kuti muna 5 Eh, sure. Yeah, sure baba. Zvose zvinokuti kavari kava nguva ichiri kuda isu. Mamira mira bamini. Mai guru. Eh, mai kuti kuti. Hapasina nyaya. Hapasina nyaya. Ah, mazera Asi imba iyi makutonzwa. Zvese. Saka ndinokuti kachipedza kanobva ndatongoya. China. Aiwa ngatimire china bamini. Handingoti kachingoti kavara kavara simbi inorwa ichapedza. Muna yachina. Ko nhasi tiri pachina. Unomira china. Muna yachina. Ma 5 5 bamini. Ubva mapidzi. Ini je ndotonoita mapurisa magari zakaita. Kukura chai. Aiwa, mai hapana zvinozikanwa baba. Hapana kana chinozikanwa. Ndatopinda. Aiwa mapinda bamini. Aiwa kana bamini. Chiya chingosvika ndo. Eh. Ndosvika ikoko. Kashimanya kwandisanyanya ukasana. Andinoona manje. Kucherera munhu ipapo. Nditendisa. Mira tizi, mira tizi mani. Tabata nemaoko. Tasa, tasa. Mashizha anotionesa. Usa mashizha. Ah, muna hapana vanhu vanombofutsira. Anotorwika kubvisa foshoro ipapo. Unotora zvake sei zvakafarira kudaro. Ika. Panda dombo. Ayo dombo reiko iwe uchiona muti nedzisipo. Izvayo. Apo kusadai zoenda uite mwana mudiki uko. But pada kurasikwa. Ah, iwe kufukura uko. Eh? Box, box. Ndine zvivindi. Ndina chinoyera pamberi pangu. Unoona kufukunura nyoka ka. Ah! Hey! Hey, Mayo! Hey! Omana. Akuma ngoda kai. Ah, iwe shamwari, wewe ndo uri munyadzi yako. Ndosvika pa paburi so. Eh. Ah, mdhara akaita kunofa nemari. Ah, iwe. Ndombi yangu nemari mdhara, mari iripo. Zvekuti wakauya ka uchato requesta dzimwe 2 more tons pamusoro pedzauda kutore. Eh. Apa tatouya nemahora ekuti apana vasava vachiblasta blasta because iyo wakatora ika inobva yatopera tosadodowa kublastire blastire imwe unozviona ehe oyo tuesday uyo usaregedza handi ari ha anonotora mai yose kunge yawo matobashingoregedzwa akadai anoregedzwa hapana don't want that system. This system must be stopped with immediate effect. Hey, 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 hapana waka waona apa peoples ashande sokuti ndichapa mari yangu sekunge ndiri kungopa mahara. Hapana waka ndowaona because ashande kana ndibeso kamba inotobhuroka nekuda kwapanapa tiri kuyotorwa mangwana. Mari yangu ndowapa quarter pay. Kana, ah, no, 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 no. Maybe muka naiwe. Shaya usandinetsa uzoda apa wamboya kuseni apa wakudzoka futi apa naneta shamwari. Zvine basa reiko? Ndombozorora shaya usandinetse shamwari. Apa titori nestress dzekufunga kuti mari toita sei upenyu ndohumixa sei apo Asi utoninetsa. zokufunga zviya. Asi zombofunga siyana nazvo. Ah, shaya unoziva kuti upenyu hwakaoma. Unoziva kuti kana uri muupenyu usina kana chinhu uri tsuro sezvandiri zve zvakatooma. Ah, saka ndoperwa nezvekuita mari nganimbozorora. Ah, shaya usapenga. Tononga 100 dollars munyika yani. 100 bond yei. 100 bond. VS kwa number at 1000. Ah, ona apa urambotikwidza namba yemari toinhonga toiwana kupi isisina kana dhora mumba muno wakamboona kadonza 100,000 yani. Manje nhamo dzedu dzapera. Ah, sha wambodyeko nazo chaita kuti utaure kudaro. Unokuudzaka nhamo dzedu dzapera. Ah, sha kana waneta chimboenda unotsvaga nevamwe huni kana kuenda kumvura kuchibhora nevamwe. Ndokuhuni. Tisingachatsvage huni. Unotita kubika negasi. Wakaramba uchitaura kudaro ndakutomuka muno ndiende timboenda kuchikokiyana because hapana zvakutaura. Ndinopocha zvangu doro nevamwe nekuti ungataura nhasi kuti 100,000 toiwana kupi. Ndanhonga. Ndashanda futi. Ndanhonga. Nhonga. Honga. Muka ka. Ah. Waiona ku? Ah, iwe ndanhonga. Ii, Tony. Imari kai. Waiona ku? Ndanhonga shama. Andibona ichi mwana. Eh? Anditaka ngotengesa ichi kanichinjisa ichi. Mari. Unozoti pane vanhu vane ma 100,000 vane ma 100 years vachichera zvinhu zvasingazvibati. Waiona? Mwari akanaka. Eh? Totoda ndeuchechiwa hudi. Mwari akanaka. Apo nhamo yatozopera manje. Totengei. Foni. Nondosa mwari ndane time ndichifamba netsoka ndichikufambira zvimwe zviputsi dzangu dzizhinji dzakapera tese dzisi makona apera. Eh. Tanda kungoti ngotenga bhasikoro ndimbotenga bhasikoro. Bhasikoro? Eh. Aiwa, Totengei. Ah, foni inoda kufoni. But unozwa shamwari unozwa nyaya yakanaka tikuswera kunetsana nyaya yekuti totenge nemari. Aiwa, mira ngatenge bhuku. Totenga bhuku ani patanyora zvinhu zvedu zvese. Ngoya nezvakanaka. Tataendesera tinotenga. Handiti sa tatenga bhuku ndopatotanga urongo totenga zvii zvimwe zvihombe Eh, katonyatsonyora pasi. Alright. Asi asi ini takati tinobvisa mari kumba kwedu tinoroora zve zvakaipa. Mari yakawanda. Plus tine imwe ishi. Saka ukureva chese chihombe ndo chinototipa mari sekudai. Ii. Tatopfuma. Asi chekutanga kabhebhi tinofanira kumuroora. Vabereki vako vafarewo. Mhanza yerambe Shande ichibvuma. toshandisa mari yedu toshase totora totenga bhuku redu. Shamwari gani munotsvaga galo nehupu kumashops uko nemachansi nekabheji zvekuti mudhara paachauyawo musi wechipiri nerori yekutakura stovhu ine mahora ka chetambowana kujegekana nekuti upfu wasara uhu unotopera nhasi pangobika kahwani kepapapa wotopera. Saka iwe box wauda kutoenda kupedzeri basa kusero. Ndikudzoka izvezvi mai ndikaendotambotsvaka. Ini ndasuka maplates ndoenda kumvura ndotsvaga huni zvese. Ungane zvo ndakaita wani handisini ndakaita wako uri kumba kwako nemukadzi wako uko, ini Ya, ndaita ndega kubayana cheko cheko apa ndipanokubayana pabasa. Wosara uchisuka. Ukasikodzoka ikoko zvauri wozoita zvinoita mazuva ese ukasikodzoka. Mazuva ese api ko ndikudzoka nhasi. Kasika udzoko. Ah. Mabhox inoda kungoita zvisiri izvo. Asira amwe mabasa panapa. Ndomasiya ndozvirega izvi. Ndozvirega zvimapepa. Ah, madzoka. Madam Zizi, Ah, zvingodaro daro. handiti Eh. mati mumbosuka suka ka? Ai, nokuti ndingosuka ndiro dzacho idzi. Aiwa, hazvina kuipa hazvo madam. Pane kanyaya kadiki diki kandoda kuti ndimboti ndimbokutika munozoti ko baba ava vaisva papi zvanditi. Inini ndave neimwe program nyowani ndoda kumbokiliya zvinhu zvangu zvese zvemumba umu ndichitengesa. Pane zvandafunga zvimwe zvandoda kuita. Kana muchiti kuclear apa ndisi kupanzwisisa. Kuti uri ndoda kutotengesa ndinotone munhu wandatotaura naye kuti achangopinda mumba imomo atonipa imwe mari yandakabhadhara mwedzi uyu. Chamuri kuda kunyanyotengesa chacho apa chii? Ndoda kutengesa zvinhu zvangu zvese zviri mumba umu. Chii chaicho chaicho chamuri kuda kutengesa mumba imomo? Zvese matv zvese madvd zvese ndoda kutotengesa. Baba yemwana munoti zvimwe tinozviwanepi iyo mari ichinetsa kudai? Ndosaka ndati new program yandatoronga iyoyo. Izvozvo ndo zvandada kutoita. Ende zvakatongondiomera chokwadi. Iyo TV waniyo iyi. Eh, ndo zvandada kutoita izvozvo nokuti ndine zvimwe zvandatofunga kuda kubatanidza kuti ndione ndoita sei. Aiwa hazviiti. Zvandatoronga izvozvo ndo zvandada kutoita ipo panapa. Aiwa kana iba mwana madii mati tapinda mumba tanyatsokutaura. Asi timupindirei mumba iyo pazvandatotaura izvozvo ndo ndatopedza kudai. Izvezvi tiremoni raini rose oh, vari kutotinzwa. Basa raini harina basa patakadana tati mumba here takangosangana murodi sezvatangoita izvozvo. Aiwa bamwana ngatitaurei ka takanyatsokugara pasi tichinyatsokuonesana kuti apa todii, Aiwa apa mumba todii apa. handipindi ndatopedza zvandatotaura iwe chiita zvauri kuita ndoti. Kuroorwa uku hainhamo chokwadi zvakangooma. Box, box, box. Ukudai pano. Chicho kutaka. Iwe ka. Chicho kutaka box. Chicho kutaka Iwe. panapi iwe. Ndopakusukiwa ndirera. Iwe kuchigayo kuno. Eh? Kuchigayo. Ndarasika zvachazi road. Yo udei pano. Uchaziva road road inopinda noukoko uchienda panapa. Asi yo ukudei pano. Pane dhiziri. Panosukiwa ndirera. Bata dhiziri panapa. Ah, wainge. Vanhu vanozoziva Chicho wainge. Chitauro chowainga. Hakuna. Hakuna munhu wainge. Ndandakazochekawo gomba vanodaro gomba ratorowa kudhara. Yeah, but sure. Eh? Cheka. Asi uri zvorowa vige. Ndinongondingoonawo. Eh? Sabata, siya, siya, siya nditsvage ndega, siya nditsvage ndega, wozvinzwa. Eh. Aiwa. ah. Aiwa siya mani mira uko. Tarisa vanhu vanhu inga vashiri vanhu. Right. Wakatora. Hapana. Wakatora. Wakatora. Wakatora ndizvo. Eh? Ndiwo wakatora iwe. Ya, Wanga wakatora wainge. sini iwe. Oh, wanga zvicheka balance manje kuti pawakaudza shamwari dzako dzakai dzakatora hapana chakasara ndizvo. Kupiko dai ndatora ndauya pano here. Ah, iwe sha Dai pano. Vanhu vari kuziva iwe. Saka uda kuti Ah, ukutondikona manje. Iwe uri kutamba yaisipo. ndodzifambira manje. Ndodzifambira manje. Ah. Cheke futi pamwe iri. Tsika, hapana munhu akambotora mari apo. Ungoti ndakatora zvake. But vamwe vanhu vamwe Saka chete. iwe sekuti hapana munhu akatora mari, utoziva kune mari kewo. Iwewe. Budisa mari, Iwewe. Budisa mari, haa mari haishaikwi. Haa, budisa mari. Mari haingatomboshayikwi zvekudaro. Ndokudza kuti mari. Ayo but box. Uti hausinjiwa. Ah, hausi. Ah, iwe. Hausi. Iwe shamari. Hausi. Wakambona muti unoita mudzi wakadai so. Seuri mari Eh? yedu. Ah. Mudzi kuti afanika mudzi mudzi wemuti kudai so. Wakambona Ah, iwe. Ayo muti hausi hausizoonere. Eh? Mari yakaenda ku. Haune. Ah, box iwe. iwe. Hausi. Eh? Handina. Ah. Mashura. Hayi baba mani unongotaura kukomana komana. Iwe, mari- Ndowakatora mari Andibata mari sha. Ndinotosvikawo pano. Box ndatusanjairire. Ah, shamari. eh? Cha ini ndotwani. Kabachi uri uzvinzwa. Ai. Ndinokudhanda, ndokudhanda. Uri uzvinzwa. Ndiwe wakatora mari apa ndi. Ndiwe wakatora mari ndi. Anasikana ita unotenga gasi nemari nemari yetenga gasi asikana. Mai manje totoenda kwaGutu tosiyana nazvo zvehuni tonoroorwa. Auda kuroorwa. Auda kuroorwa sikana. Aiwa eh. Toenda nemuchada. Ingazi yenyu vamwe totozvishuwirawo izvozvo amukutaura izvo. Chero ukazvishuwira unozviwa nepi Zvinoita sikana musada kuti siyeka. Auda kutisinyira. Hapana, hapana. Sura tiwana Ah, vasikana mungashaya ngokuya nawo kuhuni. Kunonakidza kuhuni kana kunotonakidza. Sevanhu vajairana so. Mufana kutisizawo wedu. Iwo dzako dzakwane. Dzangu dzakwana ndotisengerwa nani. Stupid. Jairira stupid. Watora mari iwe. Eh? Undato iwe. Kabachi. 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 Shamari yangu. Kabachi ama yangu. Kabachi, shamari yangu. Sadaro kani. Kabachi. Ndamuseka daro. Ndanodima. Aiwe. Ndazvake. Kana ndicherera. Ndomika pai. Wapedza basa ka baba. Hmm? Wapedza basa ka. Eh? Wapedza basa. Pana pakasiwa zvinhu kudai asi mukomana nemusikana vaitamba chikudo panapa. But ah, havangambodaro. Mukadzi wemunhu nemurume wemunhu vakaonekwa navanhu vakamanya vakasiya zvinhu. Asi ndakatora zvangu panenge pane chakaipa. Nokuti vakazvisiya havasi kuzvida. Ndakasangoonekwa chete panapa. Chinhu wanga vakuda kuzotora. Ah, mdara mdara. Ah, ah. Muri right. Ndiri. Kanjani? Ndiri sei sei. Ah, kucheka. Eh? Ngamukucheka. Aiwa, ndo ndo Kuti nhasi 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 ndagara ndakangopedzawo neniwo kuti ndandofanira kuuya ndakatodii. Ndakarova mawo ndakarova smart. Kuise. Aiwa, ndimi madhara edu. Zvise. Ah, ndiri kumira. Zvise kumaraini. Kumaraini kureja. Ah, pangu apa pangu panotaugwa. Eh? Ah, pangu apa taugwa. Ukana muchita hamudi kumira munenge muchireva kuti kudii? Nda. Mangwana famuka ndakasvika pa level yenyu yemabhazi. Mangwana. Eh. Hazvingangoitika kuti mungomuka kuseni matova palevel yangu mudhara. Hapasvikire zvokumhanya patiri pa. Unoona izvizvi ndine plan. Eh, mune plan ipi mudhara? Ndosaka maona ndaya kumapangolini kuno. Eh. Bonzo zoti haa mapangolini mabhazi vambonetsa here. Eh. Kuti ma ndoda kutengesa imba yangu iyi. Imba ipi? Kune imba ngani muno? Aiwa. ah, ah. Ndikaverengwa vanhu vane dzimba muno ndingaverenga ngani? Iyi muda kutengesa imba yamukasiya matengerwa nomwana. Izvo mwana munyoro asati aputika makuda kutengesa imba. Zvakaita mwana wangu. Mwana wenyu anozodii kana muroora wenyu anoti Mwana wangu zvaakaita Eh. akambaita chandivakira imba iya. ehe Nomuroora vakabatana vari tu. vakuvakira imba. Vanovakira imba ikapera. Eh. Vakati masimba epamba ndoangu. Masimba emwana ndoangu. Nemuroora masimba ake ndoangu ndandi akasvika mumba mani. Manje mudhara nhaka inoda kuchengetedzwa. Iya isi nhaka zviya ndikati nhaka zviya ndakavagona Nhaka yega makabaura nemunhu vakuti Pangolini ho. ndo nhaka manje mudhara. Haisi nhaka. Hazviiti Nhaka mudhara icho kutengesa. ndokuvakirwa nemunhu wafa. Hmm? Handiti? Saka Ndiyo nhaka. Iyi ndakavakirwa nemupenyu. Saka inoita nhaka papi? aiwa vakazo vanozoti kudii va- Vapi? Ah, hana zvandatotaura ndamufi. Ini ndingatomuuzira zvikuita. Munenge makuita semunge munhu Ini asina ndinoda brain, muuzira. mudhara. Sina brain. Dai ndisina brain haitotengesa. Aiwa. Munhu ungatengesa imba usina brain. Brain ndinadzo, I'm brain already. Saka kana muchinge matengesa imba mozoita sei ma? Nditengesa imba. Eh. Ndipo ndinoita plan. Kutenga mabhazi. Ai, eh, Unotenga mabhazi. Mumabhiza. Ai, ai. Makazvinonokera mudhara. Aiwa, Eh. handisi kumbura mari yakawanda. Imari yengotaurirana, imba iya yaimbonyanyoti. Saka mwa muchitarisira mari mudhara paimba yenyu. Ah, Mr. Panguri. Ndakura Imi ndimi kana- makadzidza, Eh? mukaita bus fee, mukaita kunoro, mubvunza ini amount to that to pay to my house. Ndini ndinoda kubhadhara. Mambo wani ndinoda kutenga imba iyi. Ndosaka ndati ndinoda kupa ofa kwamuri. Isu Ai. tagara tine zvinhu zvedu. Ofu ofu ndinayo, ofu ndagara ndinayo. Because iyo zo pamba pakadira ofa kuti. Saka ofu iyoyo chishandisa imi. Ofa. Ndati ofa. Ndikuda kuti imimi mundiudze imimi mari yamuri kufungira iri pamoyo penyu. Ndomboziva mari here? Eh? Zvokuti unyatsoziva mari yemba chaiyo kuti ndinganzi Anotora mahara. Ayo ah! Ndinotora mahara. Ndipei mari inokwana kuverengekawo kuti wo. Alright, ah, no. Mudhara, tosangana pa 18,000. 18,000 US. 18 chati inenge iri mari. Hayi yakawanda. Imari yakawandisa zvokuti. Hade mani pa 1800 baba. 1800. Eh, ya 1800 iri nani? Ndo imwe chete yatiri kutaura iyo. Eh? 1800 pakutaura zvenyu makutaura zvimwe language but 18,000 US dollar. Yeah. 18,000. Handokupai mudhara iyo. Pane mwana ndakataura naye Eh. akati achandipa 1100 ah Aiwa, zvomunhu iye ndakatoona kuti Mudhara. ndakatoona kuti ah mari iyi 1100 Manje ndei. pamatouya panapa isusu tiri vanhu vekuziva. Eh. Saka ndingazokuvhara here mudhara wangu? 1100 Aiwa, haizoita. apa mati muchandipa 1800 18,000 US. 18100 years Right. Zvomoita imimi manje. Eh, ndinoda kuti kana muchinge maenda eh, mundiudza zuva ramukudzoka handiti ka? aiwa kudzoka ndichadzoki hatete topedza Munenge zvakuda kamaloya Aiwa, mukati mudhara. aina ndina loya ndina ndina loya ndini ndinoroya ndiri ndoga ndimamiridza kuti kai munhu uchauya undiroya Imi munoroya ikoko. Ini ndoroya ndoga kuno. Ndati munouya nepa Eh. Alright, inini ndichauya ne ndicha Ah, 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 handisi kuda zvouroyana. Tikuda kungotengesera imba. Ah, alright, no problem. Eh, Saka imimi- right. Chindipai mari iyo yamataura. Aiwa, mari ndikukupai. Ndikukupai mari yese yamataura iyoyo 18,000 US ndikukupai. Nestand kudai papato nestand ka. Eh. Mugodhi ndikutopesa izvi. Mupesa mungachera mameters mangani? Asi Ah, alright, alright. asi 1 meters here. Eh, aiwa, tukoti. Aiwa, ndaro 1 meters. Haukaremba. Haukaremba. Ah, mudhara. Alright. Saka izvi zvotoita kamudhara. Izvo so mandigonera. Motoita mogaenda ndapedza nemi. Imimi mandigonera. Mundipa mari yangu. Just tisvike. Wanonoka kuuya pana ndakakumirira. Ndauya tinogara apa. Hapasi panyorera. Ape pangu Apo panyoro. kuenda ndotoona zvi. Togara papa. Apa panyoro bhebhi wangu handiye kumvuri. Kutonyorera. Unonyorera. Ozodzeruda uzotaura tichikwenya kwenya neunyoro asi buda. Asi saka tinogara ku Handitogara pane kamvura. saka ndi. Ya. Waona kana patatori Apo mupiro pepe. kuona patingopinda napa. Mwana zvinhu zvapanawo so. Mama tauro baba. Ah, ndauya nazvo zvinhu zvenyu zviripo. Kunonoka so apa wanda kuita zvokutozokutevera ipapo ndakuti muende zvinhu zvangu. Munoziva ka vanhu pane pane vakadzi munoita munyu ka baba. Zvinhu zvenyu ndauya nazvo zvese zvinonani TV iripo. iyi. Zvinhu zvako zvinoshanda here? Zvese zvinoshanda zvese handida kutestera TV pamakatestwa nezuro baba hapana kana chandakabata zvese zviripo izvi. MaCD yenyu zvese zviripo izvi hapana chisipo. Alright, chibata. zvinhu Munandi zvako. zvese izvi. Alright. Zvoita manje ka. Uchitondiperekedza bozo mupano wangu ano andofamba naye hapo. Mozongondipedzisira kakazara mudhara musati. Ah, mari haisi dambudziko mari. Maona manje. Eh, ah, bari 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 bari. Nokuti hazvizonyatsobudi zvakanaka. Eh, inini ndinenge nda nda ewo chimwe chachona ichi. Ndinatsoona tozoona kuti ah mukomana wangu wandiitira mugonera. Kana nemi nemandigonera munongopedzisa yasara iyi. Aiwa, ah, mari haisi dambudziko. Aiwa. Wapinza basa. Kundibira. Vakakupa mahora ese. Kabiri mwese watoba. Zvinoitawo here mudhara pakugarisana pakukama chero zvinoitawo here? Ah, kuita hazvo hazvizoiti mwanangu unoona nyaya iripo ndipo ndeyekuti ndeyekuti mubvunzo wandinawo ndokuti inini kana vachiwana zvese zvakakwana here chikafu chakakwana everything zvese zvakakwana here Everything every month ndiyega yega ndaiva ndichiwapisira chikafu ndichiwapa chikafu watsvaga vanhu tosha zvondowaona kupi because mahora angu akanga akawanda 60 oh 60 mahora too expensive man oh nyange inini towatsvaga ndati ndichazozama kuti ndione ndikakutsvaga ndokubata papi nonhamba dzako handitorina ndada kuona ndokuvabata sei vana vanoti mwana atova ne business rava radzokera bado mangwana kuri kutanzania vanoti dzitoendeko but zvamira because mahora handine kuti ndikwanise kushandisa basa vana vako wonditorera mudhara ineno ndinochema mwana wangu nokuti patova ne one month 2 weeks mwana asipo pamba apa akangotisiyira muroora kumba uko tochati zvino tomudini muroora wakatisiyira kumba. mwana wandigura kunyorera chai ndichazondoita sei tichazondowaona kumiri ipi kuti apa nditsvage namba waise wanga wane mafoni mafoni akapera kufa Nanhasi pakwaya kana mbudzoka ndosvika kuti varipi naye kubva musi uya wavaenda kubasa. Aiwa munovaita pamuromo. Unobatingaite. Kuenda. Apa kutanga kundisada kuti ndirova nenyaya mukoma Bernard kana ndini. Ah, vanopenga ndakambovaramidza kuenda kubasa ka kuti vatoeregai chidiridze panapa asi nharo dzacho dziri Mogara naye seiko? Ah, pane nharo patandori nebasa vedu. Zvakaoma Hazvina kumira mushe. Pamwe anodzoka saka ndoenda kubasa. Ah, meno nanhasi naini kozvino mwedzi wakutoda kukwana munhu asina kana kudzoka. Varume vanoshupa. Pamwe munhu anenge akaita mari. Anenge akatoita mari munhu obva atorova pasi zvavo. Pamwe musango vakadhakwa. Vanomwa doro kavachidhakwa zvokukanganwa kuenda kubasa. Meni kungomira kuona kudzoka kwacho. But pamwe murume mutsuru. Ah, mugotsiurana ka imi vana vanyamunhu kwe ndingangopinda pasi zvangu. Ah. Pamukatoroorwa naye ndingatoti zvaita ka. Atowana vanomudzikamisa. Ini ndina hanzvadzi yacho mototsiurana. Zvangu handizengesa Ndakapota totorwa ka. Ah. Torovana. Dai makatorovana chaizvo kuratidza kuti hamujairiri. Zvangu. Ah, rori apa. Ukaona wanzi rori ka. Rori rori. Zvokuti kwa ichapaka papi. Kana ichamirepi. Izvo ndezverori. Inini handisi driver kai. Indiri malaichela. Changolaicha. Ndikatora vhu rakaita nyoro ravati vanodai. Ndokanda neachapashi. Ah. Anouya achipaka. Anogona kupaka rori yake yakatasa mugomba umu. Oti ichibuda uku. Yoenda kana kurova reverse ikadonhera umu anongoendesa mberi ikadonhera anoendesa mberi oikonesa yakona uku. Saka pada kurohwa chi. Ah, ndozvandisingadi izvi. Izvi ndozvandisingadi izvi. Munhu unochera avhu ose aviga avhu kuti kwanzi ndivhunduke inini. Apa atosiyana nefoshoro. Chera nhasi here futi? Haiwa. Zvatooma izvi. Shuwa ungatosiya wabatira kubatira vhu remu remugomba ungati wai unobatira vhu nderako nderamai ako nderamai ako vhu iri. Vhu raMwari ndororo nyepera kubatira. Inototora iwo. Ndotoshandisa foshoro yako. Ah. Iyoyi ndomboishandisa. Sichupeti. Saka sababa sichupeti ini. Zviri baba sichupeti ndini. Vanhu baba sichu. Sichupeti uri pa South Africa. Ona izvozvi. Baba sichupeti vachida dzo. Vakabudisa iri. Roenda panze apa. Roita get out. What is never done. Ndoshandisa foshoro yake iyo. Unoti apa ndingaparova. Kungorovera rese richitoenda pasi apa. Ha? Ah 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 ah. Kanjani? Ah, mushe mushe vasekuru. Maona tiri pabasa. Ah. Kusvika kumba kukutsvaga isekuru kukushaiwa. Matoona ndotoshanda. Izvezvi taneta nokufamba chikutsvaga isekuru. Ho. Koma nditsvaga kwakanaka. Eh, kwakanaka sekuru. Eh. Ndikurova pisi. Oh, ko idoing ipi yamuri kuita sekuru? Idoing ipi yamuri kuita? Ndikurova pisi. Murova pisi. Ndakabva kumborova kwese ukoko. Eh. Ah, ndambotirai zvaramba. Matiraya zvaramba. Ndanikirikira. Ndatumwa namai Choninga. Vakanditi vakachomwa ndira pitisendi pa pa pamba pawo paya. Handiti. Saka zvo ndinoenda kuwa munomu iyi nemvura iyi. Amona. Inenge itori nemvura kudhara. Yekuti kungotochera kuno kanditi. Yune saka pane yanga yakarohwa nezuro anoti ari mufana wangu akarohwa ndo yandira kungobudisa titese. Eh. Titokanda kunze. Makachekwa munoziva here nzvimbo yekuti inzvimbo yekanzuru istand yemunhu yamuri kungochera muri kuzvipira chii Stand yemunhu? Stand yemunhu. Unongozovaka zvendapedza kutakura vhuko ndotora stand yake. Samundiudza kuti kana achinge acheka stand yakadai yakacherwa cherwa ogotozodini stand yacho. Ah, unongouya achivhara chivaka ako ndingadini. Aiwa apa mukutotoka kusungwa vakachongo musadaro. Ah, unozama muzukuru cho ndaresva here nekuti ndiri chorovhi. Aiwa amuoni kuti maresva here nhai sekuru. Chero murimi matengeserwa stand yakanaka wanikwa yangoitwa mazikomba makomba kuda mungafarawo here. Haisi nyaya yemakomba inyaya yepisindi. Aiwa musadaro vakachongo. Ipitise inobvira kuchera. Stand yemunhu musatombobve. Ndikangotora iyoyo chete yanga yatocherwa kudhara. Saka muri kutoda kuramba muchikondina stand yevanhu. Mai muchataurisa. Saka ndozvawaudza mukadzi wako kuti uyozontaurisa. Ah, munoona sekuru ijere guru kaira mananga ndamatasa naro sekuru. Tizokuteerai kujere sekuru hazvibudi. Toti akuteera sekuru vakachongwe vakaparadza stendi yomunhu. Makabheji acho haana kana sauto kana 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 nechonzi mafuta ani. Apenyu vakanaka here sekuru? Shoma rinosungisa here? Rinosungisa sekuru handi stendi yomunhu yamuri pasi. Stand yemunhu zve yamuri ndambokuudzai wani. Stand yemunhu yamuri kuchera. But hani kuno kune mamaini, vemaini havasi kusungwa. Pazasi apo pane maini iripo apo. Tore pazasi apo pane imwe maini futi iripo apo havasi kusungwa sei vanhu vemamaini ivavo. Saka mutaura sekuru kuti kanzuro yakatengesera vanhu mastendi pamaini here sekuru? Pandikutaura ka kuti mamaini aripo pazasi ka. Handi yazawa muzukuru wenyu unotocherawo pamaini apo. Mwana wenyu. Unochera pamaini. Kabhachi uri kuchera pamaini apo. Pamaini ka. Pane kodzero yekucherwa nepakapegewa sekuru. Semapegegwa akaitwa pana pachitengeserwa vanhu mastendi. Ah, but kabhachi wakasungwa here kuti uri kuchera? Wadii kusungwa kabhachi kuti vari kuchera pamaini apo? Paanochera panenge pane kodzero. Pane pane matsamba epo ipapo. Ndizvo anochera panochera vanhu kwete kungosvikochera pa Panooneka kuti apa pastendi pevanhu. Oh. Eh, istendi yevanhu chimbo. Hayi, good yoke. Munosungwa sekuru pano tikakushaiwa. Matotibetsera. Ngendotaura futi kuti titobva panzvimbo. Yeso kutogara tatobva pano nguva ichipo sekuru kwakanaka tikaonekwa tiri pano tinoenda kujeri. Wokota tachiuraya nyika. Eh, tachiuraya nyika. Pano. Vakachongota tauya pane nyaya tauya nayo pano. Saka nyaya yamamamira muye muzondotsiura nyaya yemakomba nenyaya yekuuya kunyaya iyi. Vakachongweko kana tauya nenyaya tofanira kutaura Eh, taurai nyaya yenyu, taurai nyaya yenyu. Handina zvikwereti nemi. Aiwa. Eh, ndakabhadhara zvikwereti. Chimbomire munzwe zvenyaya. Vakachongwa pane nyaya tauya nayo baba. Hamusi kuona kabhachi. Asi kubati. Mai baba hapo ndakamuona last month. Mai. Izvezvi kutaura kuno sekuru ka. Kabhachi ave ne 1 month 2 weeks tisingamuoni kuno. Saka pakatorema tusha tichitore zvipo pamwe apazo vanogona vakarova mandambo asi pamaini pavo pane pakambodhivhurike mari. Sevakomana soma zvavakomana vechidoko. Anogona akangorova mari akati akapumuka angoenda Vombodya mari. Eh, vombodya mari vo certain amount achikanga makumba akasiya muromo. Ah, kabhachi. Ndakamuona pamaini apa. Osho atore tumanzi ndamuona. Handichamuona. Iyo zvino angopfuura sekuru sekuru ah chamuona. Sandinoshekwa izvi kuti kabhachi kabhachi nda. Samungadi uri. Kuti angava akamboenda kupeka bhachi. Unogona wakarowa mahotera ka. Ha, munhu akaita mari unofunga kuti Asi munhu. baba anenge anogona kunge akanonga mari, akanonga mari, akanonga mari kabisa. Ulakuti mwana wangu mukomana chai problem yake akangoita mari mubudu chete azvatodhakwa haachatozivi kuti kumba kune vanhu kunyange asana aroora achigara nesu aingoti angoita mari mubudu warowa basi Eh, kuroora ukaroora. Ade wakatoroora dzimwe ungati 40 dollars ungati kuroora. Tsvakirai kuno nevhura muromo. Uri kuroora. Ah, kusi kuroora. Kungotaudzana. Hapana. Ese vakomana vechidoko anotoona sone vabvisa mari Vana vadiki havazivi, havana chavanoziva. Saka mama fungi. Ah, Inini sekuru Because inini handikaziva kunogara kabhachi ri. Ndingaziva kuti kabhachi unowanikwepi. Ndingaziva kuti kabhachi uri kuite nezvei. Ini handimbozivi ndingowo munhu zvinhu saakachongo. Ndingonzi wakachongo wawo ndonzi ndapinda muna kabhachi. Aiwa. Ah, bodo. Sekuru zvandandafunga samai. Ini zvazviri nani kuti ndidzosera muroora Mati? Inini pachezvangu zvandananga ndafunga samai ka. Eh. Muroora ngadzosere. Muri kuchiiko imai nababa? Tata kagara pasi tikataura nyaya iyi tikati tichanoona sekuru vakachongo tatodzosa muroora achimirira kabhachi kudzoka kwake wozodzoka ake kumba. Akatora muroora pamba pangu apa ndiani? Ndiye kabhachi akatora kamwana. Kabhachi ndiye akatora kabhachi ndiye akatora akauya muroora. naye kumba. Oh, aiwa. It's good apologize. Zvomoita imi sevanhu vakuru vana musoro bhangu muri tu. Momirira kudzoka kwakabhachi. Handiti? Odzosa mwana muzukuru wangu pamba apa. Kwete zvokuda kuti imi mundipe mutovo soko imi. Imi moudzira mwana zvokuita here? Maya saka tsogona gara nemuroora wacho chirudziye murume wako asipo akatongoendako akaenda. Chibvunzai kabhachi kuti ugara sei nemudzimai wako usipo. Muri kuzviwa maini? Nhai sekuru ndigomubvunza ndomuone pika bhachi. Saka munoda kundipindira nyaya dzenyu here? Munoda kunditiza kuti vakatongo vakatora mukadzi wamunhu. Munoda zvakatongo vakanodzosa mwana mukadzi wakabhachi kumba kwake kwakabhachi. Chinzwai sekuru vakachongo. Nyaya iripo ndeyekuti ka tikuzama phone number dzavo dzakabhachi wacho dziri kuramba. Dziri kuti sekuru varichi vari kubhora. Right. Saka zvadziunzi sekuru varichi vari kubhora please try against weather. Satochatombata papi. Motomirira weather yaanodzoka. Momubata pawedha iyoyo kwete kumirira kuda kumubata paneni. Inda munoda kundivhundusira imi. Munoda kundikwatisa here vanhu vaviri? Hatisi kukwatisai sekuru vakachongo. Munoda kundivhura brain. Ndari munoda kundivhura brain here? Tatizoonesa imi nemi. Takaita kwamuri sekuru sasekuru. Saka tareswa here izvo? Kuresverani? Maresverani? Muri kuresvera mwana wenyu mukomana mane muroora mani. Why you do you want to marry just kubvisa munhu pamarriage yake mani? Why do you want that to Mamereji yakatoparara kasekuru kaona maenda kwake umwe kwake aita maziva kwake aziva kwake saka tozive naye sekuru. Mosara muchiziva nemukadzi wako. Ini handidi kuona muzukuru kumba. Asi kwai ndiri kuuya kumba kuroai mese muri tu. Madii madzoka sekuru takutaurana. Patomboya totaurana kumba ikoko takagara panzvimbo pamwe chete sekuru. Kumba kwangu hakusi kudarika. Moenda kukoti. Motaura neni kukoti. Hamutauri neni mumba mangu. Handi mukoti. Ndozokuonesana tiri panzvimbo imwe chete sekuru vakachongo. Munokuonesana nani? Handizvi ndezvemahome affairs here tiri panzvimbo one sekuru. Mochienda kufee yenyu nehome yama yavo. Munotaura navo kwete zvoda kundihlilidzira. Munondikwatisa here? Munondikwatisa. Ndokumbirawo mudzoke sekuru zvoti. Ndokumbirawo. Kumbirai kabhachi. Kabhachi wakaita power. Wakandiita empowerment yekutora mwana wangu ndamubaikutisa muzukuru. Mwana wangu mwana wangu inini. Handiti? Wamubaitisa. Nhasi makutaura kuti makuda kundijaja ini. Mona ndirova judgment ini. Don't apologize me, mandiudza kwai ndikuchera mukanzuru. Ozo makuda kundicherera futi mwana wangu. Sekuru dzokai taurane kana sekuru. Sekuru dzokai kana vakachongwe. Eh, vaka eh. Sekuru vakachongwe. Eh, bila taurane kana. Chiona asi pamato nevanhu imoda kundiudzira zvekupaita. Vakachongwe. Ade vabila taurane vakachongwe. It's okay, imba ndaiona. But eh, apa chatoda kugadzirwa. Ah. Chakaitika kwa. Apa here pakaita hondo kana parufu pano here pakaitika hondo isingamboiti ndo pakarohwa apa pakatsemuka Ko mukuru. zvanzi chii futi? Ah, vanhu vacho here zvakaoma yakaita batai batai My chete. special glass ke. Eh, rinodhura futi aiwa. No, munondipa macontacts kwamakatenga ndinoti munowana ndongonopiwa quotation. Ya shuwa mune magona Apa shuwa. matito tobva tangoenda kuplot. Eya ndobva tangoenda tobva tangopedza madhira acho because pane madhira andinoda kuita saka kutoda mari muriwo. Makatondibatsira chezvo pamukangoita muda No, it's kutenga okay. vese kawanda. Manje ko zvinhu nemodi apa. Because Oh. ndaida kutoti tika mukatobudisa zvinhu vanopenda votouya votobva vatongopenda penda. Aiwa tikabva kuplot ka ndinobva ndauya nekarori kangu tobva tangotakura zvinhu zvacho. Apa mombe dzakati wandei hamuna vapedza mari yangu yese apa. Aiwa. Asi aiwa ha ndakanyanya kunzwa problem iyi. Ndandatirega tingobatsira nebatsira. Aiwa makagona muri Ndo ukama hwacho. Ah, Kana mukazongoita imwe problem patoo kumberi neukama uko. so. Eh, kwangoita imwe problem kumberi uko. Apa munongodzoka tinongobatsira machibatsirana. Aiwa hapana chakaipa shuwa. Eh, saka mangwana simati zvinhu unokwanisa kutakura mangwana. Eh, mangwana ndinokwanisa kutakura. Hai, saka ini kuswera mangwana ndopa ndichaita kuti ndione kuti ungadiwe chii nechii zvepainting zvepainting nemaglass glass tiona vanogadzira saka ndangoita quotation yacho yese kuti kuswera mangwana habasa mabasa anenge akutanga Eh, hafe shuwa muriwo. vakoma ndiani vakomana vakagadzira gadzira Aiwa mandibatsira chino icho inge yanyanya Ah, kakusika va. mama nebongozozo kudai. Mama shirikadzi kavanozwa kana munhu wamumwe chete dzinonzi shiri dzifambe mbiri mbiri ka Ah, kana taura mamumwe chete zvezvamune makuita mabasa amai ababa ha zvezvanyanya Zvakaoma kana. Aiwa zvinoita zvinoita aiwa tiripo kubatsirana Ah, iwe. Ah, ah, iwe. Unongoti juma juma. Why you do me? Vana nemimba vanonetsa. Unayo. Unayo. Wangodhuwa dhuwa wangodhuma. Ndatopfurika hangu ndichibva nekuazingawachiwaya Ndaya padhamu yani. Kuti ndimbosota sota Ah, wacho. Ah, kuti zvaita sei? Zvaita sei? Handikubatsi kune munhu. Shuwa izvo unongondivinga. Izvo ndiri kuwacha kudhamu. Wanditeera. Kuwacha kwandiri kuita wanditeera. Sekuru munofanira kuziva kuti mukaona ndichitokuteerai kuteerai kudai pane zvinenge zvitonetsa asi ungoti chete Ah, unganetseka mwana wemusoja nemupurisa. Kuhwisisana chete ko chiri chiri kunetsa sekuru munofunga kuti dai zvaizikanwa kumba ndainetsekana Zvakapaudze. Mimba yanetsa. Sekuru, Saka pauri ndiviko nechibhegi. Nhai, eh? Panongo ndatofunga hangu kuti nditevera hangu Unongwavha ngwavha kwaitaura. Eh, Manje hai. haunorashikire zvino kwagutu Ah, magutu uya. zvekurashika tozozviona ndakabata Saka mari waiwane. ndati ah, sekuru ndimbomirai kudaro ndandati mondipawo nepashoma pangu Ndikupe chii? mari yebhazi Kora ushurewe. Ya, sekuru musadaro Ndokupa mari yebhazi ungokupa mari ungoti Ngoshaya ndo. mari yekuti ndisvike paguta apa apa Aiwa, ha, mari unototokupa washanda. Eh, ai, chero ha chero chero mukati chero izvezvi mugona kutondipa ndoto Imeta mari chendora dzinokwana kuti. ha inokwana ha inokwana Aiwa, haisi nyaya ini semunhu ka anoziva kuti ndoda kubuda nhasi. ndazati mohwisisa Eh, ndoda kubuda nhasi. Saka iyo zvizi ndoda ndiwacho wacho ndinde wandira kuenda kuhembe dzakangwana dzakachena chena. Bozi kutotanga nhasi mane ndiye ndatoti baba. Ndiye ndatoti father flower enda. Kutotanga nhasi ndiye ndatoti father. masi makazoona Eh. Ane mari dzake. Oh, saka ndova muri kudlawo ipapo Aiwa, handiri kutodla. Oh, sefi irimo? Sefi irimo, eh, bvisa sefi. Toni. Sefi ndichienda kuipimira. Ndaunozondizadzira zadzira sefi. sekuru musanditore semunhu Ah, iwe uri kuda mari. kushaya chete hazvo. Saka zvende ndoita ndezvo ndienda kumanya pamba kwandiri. Ndinotora zvimwe machira machira chira zvangu. Handiti ka? Eh, hatorai chero Uya woita sei? chero dzose nedzimwe dzamuno zviya zvepameti huyai nazvo zvimeti zvezvapo Sefi ndatoisa. Usawanza sefu. Eh, Handiti? andiwanza. Worova rova kuratidza kuti Kuwacha tozvigona izvi. Kungoti chete. ndakumanya unotora machira apa nezvimete nezvimwe zvinhu zvipapa. Unyatsondisora handisora kuenda nezvinhu zvonhuwa. Uwache nemimba yako iyoyo. Sekuru zviro Ah, kuura kuwacha usina. Pano pano wachigwa nevanhu vakawanda muchandihwisa. Eh. Iriko. Ndandowacha nezvimwe zvihembe zvangu zvandandatoba kumba uku zvine svina. Ha, Mwana. Munhu mupenyu kana kuti chete sekuru chiya zvikasafamba achiudzwa vanhu muvhireji kuti kwai ndatosiyira Amanda achiwacha washeni dzangu kuti vandipe mari yekuti Oh. Andosara achiwacha. Andosara achinyatsowacha. Ndosvika ndongomupa mari yake basi. Ah. Kuenda kusiya bhurugwa remari futi. Kuti ndomanya pateni. Aingeza nditore mari ndosiya mari mupazi ndo. Unanosvika nguva dzimwe dzisati asvika so ini nditakatomira ndiri parani ndiritomhanya izvizvi anenge achitondinonoki wasvika. Ndandakatomirira iwewo chama. Ah, bajuju. Eh. Ko mabhega yangu. Uri kuchamisika usikuziva nyaya yacho iripo ira. Zvinhu zvako zvese zviripo izvi zvekuti ndatopedza nazvozvo. Magumbezi ako, mbatya dzako dzirimo, zvinhu zvako, bhaketi rako rakauya naro, chigubhu chako chekucherera mvura ichi. Chii chinombonyatsoitika naye bajuju? Nyaya iripo idiki diki chidei kuti unongotakura zvinhu wakanaka kwamai. Zvandakakuudza izvo zviya izvi zvandaitengesera zvinhu zvakakuita ndane zvimweni program nyuwani. Asi bajuni amuna kana kunge tambogara pasi tinyatsoonesana. Kugara pasi kwekuita sei? Nguva yekugara pasi handina ini. Iko zvino wanga watononoka dai wanga watokumbidza takugara pasi ipo pano pavhurani umu ndatoisa munhu atori munhu. Haa, ukutopedza nguva. Asi baba Junior, chokwadi mungabva mandidaro here chokwadi? Ndatodaro. Munoti tinoenda kupi chokwadi chokwadi? Kwamai wakabva mwana wangu kwamai vake ndo patakutangira ipapo. Munosvika ndichinoti kudii chokwadi baba Junior Ndauya. nemazivana ese Unonga atinawo ndauya pamai. Vazukuru munochengeta hako kufanofarira mazukuru kuti haiwa hapana kana problem. Baba Junior usandidaro, inga zvinhu ndezvekutaurirana wani. Ndatodaro amai mwana, pachina kutaura. Baba Junior musandidaro chokwadi baba Junior, munongoziva kugokwe kure baba Aiwa, Junior chokwadi. inokwana iyoyo, inokwana. Baba Junior handeti chokwadi baba Inokwana. Junior. Unoenda uchingokumbira kumbira munzira ndoenda ini. Zvakaoma chokwadi. Ndatosiyiwa chokwadi chokwadi. Baba Juju. Amanda. Ama. Amanda. Manje kungakuwacha here kwekuti unowacha uchibvuruvudza zvinhu kudai? Amanda. Oenda kutoilet. Mwana kutoilet tisati basa. Ah, manje iyi ndo rafu manje iyi. Unosati sefi inodhura mari here? Ndo zvasingadi izvo. Kuti munhu haari zvina regi hake. Zvina regi. Machona zvichimunetsa. Ngachandii. Yo mimba, mimba. Mimba haidi munhu anoita kunge mutosoko. Wokuti anotadza kuwacha bhobho. Hai ndo zvasingaregi. Oh, ndo sefi yacho arasha. Ndowacha nei? Bhurugwa raari kutokanda uku. Eh? Ari kutora bhurugwa rine mari yakakosha here? Amanda iwe. Ari kutora bhurugwa rinenge remari iro. Yaari kurasha kudai. Amanda. Ningira kuti unazo kutoti ah zvazodii. Tete zvinhu zvakatokosha, tete neukosha kuti wana muti akuwachisa munhu. Tete kuti uwache. Tine ukoshwa. Manje wotoita kunge hameno hameno. Kunge zvako wotonge hameno kuti zvinhu zvaizvi zvinombofamba sei. Wataura kuti zvinhu zvofamba sei. Ah, tine ukoshwa hunhate. Kwandiri. Ndiro. Ndasiya mari kumba. Hayi, ndasiya mari kumba nda. Mina bhurugwa iri kaita. Ndasiya ndagosiya pai. Ndio rana naro pandakapiwa mari namai vangu. Amanda. Pawa pawa uchida kuwacha hauna kuona mari here? Pawacha ndaraona mari. Achida kutsvaka mari. Aiwa, mari iri kumba. Kutsvaka mari iri kumba. Mhanye pamba. Unoona mari. Amanda uko. Ndatora hembe dzangu we. Hauchadziwachi. Handikupi mari futi. Kuyo maiguru varipi nhengo? Shamwari, maiguru vakunduzara vachagare panapa. Imba ndakatenga ino yandi. Nezuro vakauya vakatakura zvitsva zvese panapa. Aiwa, imba ino ndiye mukoma wangu ini yakasara mumaoko mamaiguru. Yaive yamukoma wako. Yaive yamaiguru. Maiguru Ndakatenga. Maiguru vakatondisvika pana muna 5 o'clock. Nguva exactly 5 o'clock nguva dzakasvika idzi. Ndofunga ngada kuti tiona vakuudza kuti ndo vavaziva. Imba yangu ino. Aiwa, zvisiri. Ndakatopedzerana kana mapepa atovepo ndakati hazvisi zvakatopera. So apa ndikutora andikuwa ndikutora zvependa. Ndinotouti vakomana vezvependa muno. Vakomana. Ndikubata ndikuvhara Saka imi munoreva kuti maiguru saka vakaendepi oraiti kana madaro? Hayi zvinchazivi. Nawo ndine namba dzavo. Unovafonera shamwari. Imba yemukoma wangu iyi ndiye Yaive yaive yamukoma wako. Yayangu. Saka munoreva kuti imi ndimi matova muridzi we Yaimba yamurewa. Tichiona makwava kusina mangwana kana ndanyora pageta. Vakomana. Zvakanaka izvi. Naka iyi. Handipindire mumafamily issues ndikaenda ikoko. Tozivana here? Ngoma. Murora. Ai. Kuyodeiko pane? Kwemba murudei pana. Aiwa mani, urudeiko pana? Indoda kubvunza imi zvondoti maiguru vakandisvika pana. Mukuya nemukomana panozoti azodii? Mukuya neruzi azodii? Imi baba muri kudii? Munomuteverera teverera sei? Aiwa, aiwa. Baba munomuteverera teverera kwese kwandenda. Baba wangu. Ndibaba wangu. Kwemba baba. Ndikuita muri sei? Ndibaba wangu ava. Kwemba baba muri. Eh, varaita ndipo. Kwemba baba munomuenda. Makuda kutanga zvimwe. Imi imi imi. Mambotaura naye, mambotaura naye maiguru wako. Hatina chandinotaura nacho imi. Mambotaura naye muroora uyu. Urani muno? Yaimba yangu. Uri kutora nhaka yemwana wangu iwe. Aiwa ndakatenga imba yangu. Ndokutora nhaka Tenga imba iwe. Kutenga imba. Wakasanotenga parini iwe. Aiwa. Kutenga imba isisi kumba. Handina imba wani. Hausi mari yako iwe. Ndini ka. Unotiziva. Hausi mari yako here? Ndini wani. Saka unoda kudya nhaka yemwana wangu iwe. Aiwa ndakatenga imba mdara. Aiwa.